I do believe and it's live yapera kairufu guys. Live yapera and let me just cross check. Ko live inenge chiripo one. Oh yapera. It is ended. Hey guys, Murisei say Hesilate, how are you? Michelle, how are you? Non Klantla, did bo jangu say nas did bo jangu Murisei Esther say guys. Time to share life mukurumize kuwanda time chidedza wamwe mchitega wamwe mchishare life chini chakata sei share life guys mwandi share life mwandi tune share life mwandi hesi Queen B diri boss wangu Petronella how are you ndambotanga kutaura nezve maruma makuwa andaona hangu achitenderera enhingikiri efuneral wapa shwa kuita zvinhu zvokuya kuzonyora pama funeral muchinyora zvinhu zvisina nebasa rese zvamanga muchinyora izvozvo zvamwe venyu maghost right uyai tinzwe uyai Comfort how are you kutsvaga panomira phone pekuti mune nyatsokunzwa chaiko right tave 100 guys andei share mutege vamwe guys tifambe nenyaya share mutege vamwe tine nyaya panapa nhasi tataura kuti we listen we don't judge inyaya itaura pechi2 but pekutanga guys maonawo tine funeral handitika and then unzai guys I want to say something ndandisingafanguzvitaura kuti ndizvitaure panguva ino yekuchema kudai asi regai ndingozvitaura ndandisingafanga kuti ndizvitaure kudai so but tongomira pachokwadi handiti ngatimirei paturuthi tesingadi kuti zvitaure panguva dzekuchema kudai but vamwe vanhu vanotokupusha voenda kunotaura zvinhu zvisina nebasa rese votanga kufambisa zvinhu zvisipo because hamusi kuziva rudo ndokuti ugowana ekuti patenge tisipo unokecha up andiwana right itai guys tave pa 150 handei tava pa 150 handei guys handei tava pa 150 handei toni tava pa 150 handei toni tave pa 156 Mukunda how are you Mutsai how are you Cheza Robert zviri sei Renika instance muri sei Comfort na baba kuda vari sei Comfort atizivi akabvaenda payana kudzoka baba kuda handichina namba yavo ini handichina namba yavo ndichavaona chanovaona zvangu handichina namba yavo hanzi tiri kwa Moboys kunei kwa Moboys handisi kuziva kuti kunei triple 184 85 Hi Lizzie, Enifa, how are you? Priska, Jiri say, Beauty, how are you? Blessing, how are you? Nompumelelo, Jiri say, how are you? Yeah, chocolate chiputsu kama lady si papori right. Ndepi yako tatoepa 200 handei. Tapa 200 handei tuone. Lady Lily Kudzai, how are you? Handei guys, handei tuone. Now 198 tatopinda mtu 200. Ayo ndi utasa anobuda zvakasiyana manhamba kusaidi kwedu. Hi Annabelle, how are you? Kudzai mahleka zviri sei tatoye ku 206. Tepina Tembo long time uri sei 208.
Salimu Mashindu, how are you? Manatali Sams, Shiri say. Farirai, how are you? Shiri say. 215. Melody Sarah, how are you? Idama Ray, how are you? You mean Dimurugu 24, you need to go 213. 213, you need 213. You're 213. Hello, definitely Betches. Definitely Betches. Olivia Freya, how are you? Virginia Matambana, how are you? Viola Gomo, how are you? Thank you for tagging Heather. Thank you for tagging Manyara. My blessings. Really say, how are you? Thank you for taking. Guys, take game. I'm going to sipo pana papa. Take game. I'm going to sipo pano. Joyce Tlabangana. Hanzi single. Aku zekuti Valentine Day masingle. Saka isumota tishu ndio jima presence. Sikudo jinda wase zote hakuna chinowe. Hachiko azipo paribezi abuya aziko. Nyamanjo. Really say. But say vana peanut na Heather tepina nzitofara makadi aiwa tiri poisu tiri ku 225 uko ndo watiri imimi muri ku 213 isiri ku 225 ndo kwatiri 225 ndo kwatiri Melody Bless ndo kwatiri 227 ndo kwata 229 ndo kwatari hanzi yangu 220 iri kumasure mbijani kandi ndi kumasure yana tuku amen anditika isitatoye ku 230 taku 230 Taku 230. Look what have. Taku 230. Taku 230. 236. Yesi Cordelia Kumalo. Shiri say. Shiri say. 236 again. Message. 238. Tudwedia kapeza. Achipeze pi na iwe lile. Ndoso shutula utogwa kana apinda ipapa. 240. 244. Tuda utogwa hizo zika natapinda papa kwa kuchukoro. Ini zvinodinza zvevana matiri chakana urisa kelika. Idwe kelicha pa vasikana keli simbe chaya vasikana. Sana mbona zvakadaro. Haiwa. Wedwe kana maita vasikana vebasaka. Musambo spoile vana. Ini ndakakanganisa keli uyu ndini wedwe. Ninyaya yevasikana. Vanenge vachibatsira kudzimba vaya. Zvino kuchatanga munhu ave ne12 years izvo 11 years akunopinda 12 kuti suka ndiri vasikana. Hasana mbona zvakadaro. Hanzi muri nasi ndiri ofa handa ndakatozorora kuvata chaiko. Zorora zvangu kuvata chaiko. Ndenda mangwana manheru. Saka masikati ndendinemi. Thank you Mercy. Mutatowe ku 255. 257. Ini ndiri ku 260. Ndokwandatowe. 260 ndokwandatowe. Right. Saka guys regai ndifana kungotaura tisvika 5 ndisati tapinda munyaya yedu chaiya nhasi. Anditi. Muri kuzoti tino mumwe wedu akashakirwa nemurume wake. Anditika. Murume wake akazvidonedza paflat. Anditi inini hangu full detail rekuti zvakafamba sei mukadzi wachona explained to me. Pakafiwa nemurume. Anditi. Ndobva ndabvunza umwe wedu ndakava mai vandavaziva ndifunga kuma 5 years 4 years kumasuroko. She's just a good lady like that. Muna amuto imamsikatobaziva anogara ari mucomment section. Havasi munhu anotovaziva. Vanhu vakawanda nditovaziva. Vanovazivira kumabhazi ekwatamuka kwavanga vakushanda uko. Nekuzororo vari agent kuzororo. Ndo vanhu kwakanda kwanotovasivira. Nekuma funerals aiitika padiaries vanga vasingashoti vaiuya kana ari kuJoburg. Nemamwe mafunctions ataita diaries vaiuya. Mudiary chai. Ndipenditsendera message kufana. Nishatarisa ndatoipa live. Anoona. Mudiary chai akasimba mai ava. Saka vashakirwa nemurume wavo kudaro adona. Ndakachise mume wangu ndakavabvunza ko sawi chii chaitika namainini. What happened? Ndobva vanditsanangurira. Zvakafamba zvakadai zvaka. Thank you Cordelia ne 50 stars. Thank you ne 50 stars. Ndobva vanditsanangurira zvakaitika. I'm not going to go into details because iye munhu ari pakuchema antika. I just took it upon myself kuti nditaure nezvenyaya iyi because ndatoona kuti vanhu vakutotaura zvinhu zvisiri izvo. Anoona. Ende chinoronetso kutorwadza vanhu kadzi. Ndiva kufamba chitara zvisina basa rese. Ushonga kireta ghost. Muri kuchema hama yenyuko. Isede kuti mucheme hama yenyu yashaika. Muri create maghost ekuya pa live. Kuzotaura twanzi munhu hana kuzvidonedza. Kwaya ndiverenge. Screenshot yanasendekwa. Ndandatombobva ndichida nogeza ka. Saka ndasina kuona tosendekwa nomwe chitoka isimeli ona izvi kuitika. Ndikati okay. Hanzi havana kuzvidonedza vakarohwa nemukadzi wavo achibatsirana nemunin'ina nemwana komana wake ndokuona kuti vauraya kwakuvakanda panze. How shameful, sad.
You are so pathetic. Ghostira nyora izvi rakanzi Rosi Chaire. You are so pathetic. Pari kuchemwa iwe utori hama obvious. Utori hama. Uri pa vanhu vari kuchema. Uri kuona funeral yehama yako. You are spreading the wrong narrative. Have you ever taken time to sit down namaikupava ukaanza wabvunza what was happening in your life? Wakambotora here time yako kuti rega ndiende kuna maikupava. Thank you Farai ne 100 stars. Kuti rega pamba pato activate wa star party guys. Kuti rega ndinobvunza maikupava kuti pane zvimwe zvinhu zvakachitika mukati muupenyu hwako. What was happening in your life? No, you didn't. Mangogona kuti pafiwa. Wabva wauya pa live yedu. Thank you Sirenika ne 20 stars. Ndobva wataka kunyora kuti akaronyorwa. Maona mwana achitaura pa funeral guys. Mwana ari kurwadziwa. Mai ava kubva musi wavashakirwa nemurume nachitaura nawe in each and every day. Nasi wega ndowasina kutaura nawe because nachizati body riri kubuda kuenda kumba kune kune ma services. Ne voice avana. Vari kuchema. Makana pane munhu wavaichemera vachidembera. It was me. Pa phone. Thank you Renika. It was me. I pray and hope and wish kuti iwewe wanyora Ghostira nyora izvikesh zvisauye kwauri. Ndoda kuti musi waunofirwa nemurume wako kana unaye uchaona zvichaita hama dzemurume wako. Musi waunofirwa iwe uri hama yemurume yanyora izvi. Andichika musi wauchafirwa newako murume kwakaroorwa. You will see. Uchadona turangarira mashoko andiri kutaura pano nhasi uchamarangarira. Because panotorwara munhu chaiko achionekwa nyama dzekuti munhu akarwara uyazofa. Mukadzi anonongidzwa kunzi ndiye akauraya. Zvokurwara kanga zvisopoze nemukadzi. Paitika mhosva pekunzi papa murume pasina hama, even hama dziripo dzinopanduka. Handizivi kuti imimi hama munenge muchifunga kuti nekuti hama yenyu yafa ukama hwapera here ipo pane vana. Ukama hunenge hwapera here ipo paine vana. Mai vane first born ine 20 years. Ine 20 years yamaona chitaura parufu rwababa vayo. Vana vavanga vari mapostori. Murume wavanga ari muprofita mukuru Fawi anozikama kuJoburg huko. Anditi vanga vari muprofita mukuru zvinozikama kuJoburg umu. Vana vanga ari maprofita chaiwo mapostori chaiwo mavaona. Panofiwa nemurume pese mukadzi anonongedzwa mhani. Zvinyuwani here? Zvinyuwani here? Aiwa kama akuenda kumba kwa uimela ni hapana posti moja imebotana kudaruka but ndio zvawa kutotenderedzaka. Handi zvawa kutotenderedza ndinoti bodi yakuenda kumba. Bodi yatobuda izvo tobuda kuenda kumba izvozvo yatove muroti kuenda kumba. Pafiwa pese nemurume. Especially pakaitika dambudziko rekuti murume afa semafiro ari kuita varume mazone kuti vanozviuraya. Mukadzi anopinda pataiti. Kwakafiwa na baba Judy Cape Town gore riya uko. Baba Judy vakanga vari 1 mukadzi asiri padhuze. Let me refresh your memory. Mimi vakadzi mimi munokangana kuti muri vakadzi munoenda ku period. Pakafiwa baba Judy ku Cape Town gore riya uko. Kwai my question is why ndoza ndikuzama kusara vane narrative dzavo ati ndikuzama kuda kutsanangurirai. You listen or you don't listen zvave kwamuri. Anditi you listen or you don't listen zvave kwamuri. Anditika gorera pakafiwa baba Judy ku Cape Town. Baba Judy vakaenda vari 1 mukadzi wavangasatombochizivi ari ku Peace Job. Baba Judy vakabva vakaenda vega meno kwavakaenda kure ku road kwavakaenda ku bridge uko vari 1 vakanozviwisira pamusoro pebridge vari 1 hakuna kanga ari padhuze vanga vari 1 but yakati yobuda yakabuda chinzi kudini mukadzi uyu ndiye akonzesa murume kuti afe. Dei Bajidi vakazvidonedza Bajidi vari padhuze zvikati zvakanzi Bajidi ndiye wasundidzira murume. But vakadonha vari 1 saka vanhu vakanga vakuti aiwa kumba mukadzi aizodai mukadzi narrative dzakazobuda hakuna imba isinganetsa newani guys. And then hold on guys.
No, I didn't. You know what? I actually, myself also, I don't know what was happening. I was just coughing. And the cough would just come and go. So I did all the tests. Hence, I came to the to your surgeon there. Because I was no longer sure what was happening. Because if it was a cold, it could have lasted probably a week or two. But it continued, like it would come and go. That's why I came for the full test. So after I was given all those whatever to do and to bring them to the hospital, it just disappeared. It just went away. I don't know. That's why I didn't come back. Yeah. Okay, so then at the moment, then I don't think there's a lot of point in re-referring you at the minute because the test would probably be normal. Yeah. So, obviously, if that comes back again, though, Yeah. then come back and see me. Yes, I will. Yeah, if it comes back again, make an appointment with one of the asthma nurses. Okay. From where we left off last time. Okay, no problem. Thank you very much. Thank you for checking up. Thank you. Bye. Bye. Guys, lada tusvikanga mwaini musi vazvazvegoriria pandaikosera painchiti guys muchiti asima chii hani muchaziva paya pandaikosera paya mamwe muchiti asima mamwe muchiti kuti ndichiti guys ainingirira I cancel it nezita raJesu paya ndikaenda kakwadokta guys muri kuona vane kuno vana kuteverera guys kunge ndiwo vari kuto ivo waenda kunorapiwa vana kuteverera kuti uya urapwe kuno and azobvisa pamute. Ndokubva vanhu vaisaka ndakaenda ndikanotiwa matest ese anditi ndakanotiwa matest ese ndakara ndinongozvita matest anditi matest akabuda negative ndichibva ndapuwa chinhu chokufuridza hanimaona chainzi unofuridza kudai uchinyora pasi uchifuridza uchinyora pasi andika then kana wapedza pamadhezi andakapiwa kana chasvika padhere kupesira wozouya saka inini andinazomupedza kufuridza guys ndandisingasakosori paya chakabva changozodisapia hamene kwazvizvo zvakazongoitikawo guys handinazombokosora kubva ipo paya. Saka zvezve paya handivanga na appointment ndizvo kunifonera kuti iwe unozodzoka kumatest kumaappointment iwe wakafamba sei tangu kumirirana nhasi ndikati ndichakosori chakangozori ndachikosoro chihamene kuti chakaindepi ndizvo ari kuseka zvikanzi okay kana zvazotanga kuti watanga futi kuchakuya udzoke titangire paya patakasira antimasvona. Saka anyway ndo tinakuona kuti ndosandati amurika ndivhure haina basa right. Saka tikati ndirembe nenyaya iyi baba Judy vakafa pakabuda matheories chekutanga chedatsa choti guys hakuna makapuli isinganetsani hakuna couple isingarwi kana muripo wasinganetsana pa tipe iwo titore let us step into your anointing because couple dzega vakarorana guys one time sada mutomborafurana mutombochimuranyirana mutomboita one day musingataudzani 2 days mutombotukana pamafoni apa kutomboblokana. It's very normal handika to married people to a couple because muita kunge vatevedzani because marora namagara mese muita kunge vatevedzani hakuna kuti kubva musi wa1 kusvikira musi wa muchaita 30 years zenyu muri mese zvingoflowa hakuna zvinhu zvakadaro right. Vanhu vakambo panogona kuve kumashure kwababa Judy navajiti kwave nemaissues akamboitika kudhara handimaona but vanhu ava the fact yekuti vakangoramba vari vese handimaona nokuti they could have been divorced but vakaramba vari vese kusvika muri bazo zvidonedza anga ne problems ati atinozonzwa chokwadi chakuzobuda kunonzi vanga vane problems ecash vanga vane muzvikwereti zvakawandisa vanga vane problems emari so he decided to take away his life. But vanhu vanga vamanisana narrative kuti mukadzi akazodai because paifiwa nemurume asi pakafiwa nemukadzi hakuna nombotaura kuti murume uyu ndiye auraya mukadzi. Hamunoti sisi vakasi takanyanya kushoreka zvakaita sei zvokuti pese panongonzi pafa murume panongonongedzwa mukadzi. Hamunoti timbori mhondi dzakaita sei dzekuti pese pafa murume panongonongedzwa mukadzi. Hamunoti mbori varoyi vakaita sei pekuti pese patove ningikiri patofa murume mukadzi ndiye aita something. Come on guys, grow up. I'm talking to wesa dakunzwa mene koko kurufwa muri kuona live inoi koko antimaona ikoko tere munzwe kana musingatombonzwi. Andimona, it's very wrong kuti mude kutsvaga kuda kugwisanisa vanhu pane vana varipa pane mwana ende wose still nacho vakomana vega pane mwana 20 years anditi muchiita kukirikirira mai vacho kuti kwanzi muri kutaura kuti mwana akarova baba vake vakasunga nemakaenda panze hamunzwi kunyara hamunzwi kutya muri kuziva here full nyaya yese. Do you know the full story? Mai kupa ndakuta shara ndakupiwa consent guys but mai kupa more I'm standing ndikutomira navo andimona mai kupa vakapinda depression mabanza afura. Where were you to check up on ye? Makambo vacheka here kuti what's going on kupinda depression nekuti taitofunga kuti ndiwo vari kutofa panguva iyoyo
but vaichemera kune vanhu vachimashima vaichemera wacho including me. Makamboenda kuno vachekawo kuti chii ndine mapiritsa imwiona vaikupa mufoni mangu umu. Ndichiti ha imi ndio pamasvika so early kudai makutonga mapiritsa akadai so imini. Handi zvakatanga rini? Handiti vachinitumira. Then boom hama because imimi chenyu muri kungozvudza kuti munhu akanga kwazodai munhu azodai saka patomiwa mapiritsa avaimwai. Mapiritsa avaimwai depression ai. Mapiritsa depression avaimwai avainopiwa kwadoctor. Mapiritsa avaimwai. A depression. No one bothered to ask kuti chii chiri kuitika. Chii chiri kuitika. Apana munhu akabvunza. Muri busy kudoplana kuti kwanzi toda kunopedza game kushurugwi. Game rekuita semapurisa ariko. Tatomafonera mapurisa. Hamunyari here. Baba mwana mukomana obva abvuma kusunga makumbo ababa vake namai kuti varume murume vokanda. Imi shandisai brain. Zvimwe zvinoda chikoro, zvimwe zvinoda fungwa, zvimwe zvinoda fungwa. I know panguva dzakafana idzi vanatete vacho vanasisi vemurume vanatete ndimi muri kutaurisa. Ndofunga ndimi mune ghost ranga richinyora pa imi. Ndimi uchara bishimira ndikuna tepi rikubuda mvura uko kuti churu. Ngatobva mvura vana because akatogumbuka sha vanhu vakadzi kusvika rini chingobatwa sena. Tinosvika rini vanhu kadzi chingobatwa sena apa panapa. And if we don't stand up for ourselves, who's going to stand up for us? And wesi still tukudara unotega tiri vanhu vechikadzi. Vana vatete imimi ndimi kutodara anzvadzi dzemurume dzaCosmas ndimi kutodara rabishi dzakapusa daro muchitenderedza gospel kuti munhu akafa nekusungwa achikandwa panze. Hamunyari manga muripo. Madi kutora mwana ndewenyu. Madi kutora mwana muise mwana pakona mutaure. Right now he is devastated. Torai mwana munzo chokwadi. Kana musiri kubhiliva mukadzi ari kukuudzai zvari kukuudzai. Torai mwana mubvunze. Chavanga uraira baba vana chine machemera ari kuita ukatana kana voice veduwe. Nekurwara inini ndotofunga ibva kumarira nofa utono admitwa maikupa. Achibva kumarira nofa utono admitwa. Chaiko. Antono admitwa mukadzi yoyo. Because machemera chaasi normal. Chifuwa kuita kurema kuda kutaura kutarantara kungaka kuteutangana neasima kuzadwa nekuchema. Kwai akanga asingachemi pakakai akazochema pakauya vanhu. Pakatanga kusvika mapurisa achiuya vanhu vata kusvika adonha pasi anga asingachemi. Guys, we grieve differently. Umwe anogona kunge ari mushoko yekufunga kuti is it happening. Makamboita chinjo kuti unowigwa nechinjo kuti unozvishunya kudai so kuzvishunya kudai kuti ndichiri mupenyu here kana kuti ukufriza unostika. Dambudziko checheka kufika koita vamwe varoyi vadla munhu vauraya munhu vari kudla nyama yemunhu vanotoenda vane magatsa kuenda pamariro kunochema munhu kuridza mhere zvototi vanhu vanotobata kuti mai wende vanhingi vakachema asi varivo vakadla munhu uyu. Hamuzvizivi varoyi vanotodla vanhu vanototi vapedza kuraya munhu kudai sona kuti nyama yedu nhasi iri sei vanonobushuka chizvibondedza vachinochema vari pamariro ipapo zvokuti munotovapa chikafu katutu muchiti vapei vanofa ivo varivo vafa. Kocha mokuti haaburitsi musodzi chino zvikaita sei haaburitsi musodzi. I remember mai vangu inini pakafa baba vangu inini. Musodzi vangu vasingachemi mai vangu ari munhu anochema. Kusvika funeral yapera vakazochema after the funeral vakunyatsosinga reality yakusinga ini. Funeral lese ndofunga vangoti drama tudi vava vakangodei. Uchingoona kuti munhu ari lost hatori pano. Vakangodei. Vasingakwanisi kana kukudii kana kudii vasingakwanisi. Avana kubvira vakadonedza kana musodzi. Vanozoti chemai vachiti ndo saka ndochema musodzi singabuderi. Vakazotaka kuchema vakazoita funeral yavo vega. After funeral. Saka nhasi ngoda kubuda muchitaura tanzi mukadzi akauraya murume he vakazodonza he vakazodai kwakuine keteni rakazodai he rikazodai. Kana munhu achinojamba abati keteni handiti kumaflats uko. Semusina fungwa dzinoshanda. Muri kuziva here the full story yacho. Because ndina kuya kuzotaura the full story yakaitika because hasenda ndapiwa consent. Kana mai kuda vadzoka kuzochema munochema murume wavo. Kana ikaramba ichitenderera nyaya vakanditi taurai zvizere ndinazvo zvese mufoni mangu. Kubva gore richitanga last year uko. Ndinazvo zvese uko. Isinde kuti muti take nedambudziko ranga riripo chairo. Munhu muri kumuona dambudziko rakaikonzesa sezvo muri kuona pa social media pa Facebook apa riripo. Varipo vamujuka pa social media. Vamuhuri varipo pa social media vari kutotamba maclicks pa social media. But mukuno take nemukadzi womunhu muri vanhu vakaita sei vasingafungi. Muri vanhu vakaita sei kwamakarogo muri varoora muzvizive. Kwamakarogo kana vari vanhu rume vamwe varipo vanoda kutopindura muzvinyaya izvi. Tinofungidzira kuti varume munoshandisa brain, munoshandisa fungwa.
Hakuna kuti vange vakadzi kupfeka majistri kuti vange vakapfeka mapitcoat. Kungona kungonza confusion pasina confusion. Munhu atoshaika. Antika. Kune vanopinda mapostori mune chechi dzemweya. Vhenekai pamweya. Muone kuti chi mubudise chokwadi. Hanti kune mapostori, kune maprofita hopo. Chivhenekai pamweya. Muone chokwadi musunungure muri. Sunungurai mukadzi uyu. Imosho here kufigwa. Inde munovheneka pamweya kuti chi chokwadi munoona. Sekuvheneka kwamakamboita mukaona tsaona makaiona but makapotsa. Vanhu vemuchechi tsaona makaiona iyi. Tara chokwadi kumasuroko but makapotsa. Tsaona makaiona iyi mukaitaura muchiudza baba iva vazofa nhasa. But makanga hazvina pamwe pacho hazvinatso anti pamunoona hazvizonyatsoti odyo. Hanti mona makanga maona zvechokwadi kuti kune gore demahombe riri kuuya but rikaendera pasiripo vakatanga kunamata kuti maybe pavainamata vachinamata vakanamata pasiripo vachinamatira kwamakanga mataura kuti gore muri kuriona uko zvikabva zvatiza kwamakanga vachinamata kusvikaouya kwavari zvikabata ivo. Saka nhasi mutwa yakaurawa nemukadzi. Saka dei zvakaitika pane munhu wamakanga maona uyu. Dei muri kuti vakauraya mwana wavo. Dei zvakaitika pamwana wavo makaonera kuchiprofita uko. Ingade muri kuti vakauraya mwana wavo here. Ngade muri kuti vakauraya mwana wavo because vakaona kuchechi vakazviona guys. Kune munhu akazviona kuchechi koko last year long time ago. But akaonera senge pamwana. Akatodzawo baba vangu ari profita. Akatodzawo muprofita. Ndaona zvakati handi. Saka vakashifta focus yavo yanga yakupa kunamatira chi mwana. Antimaona. Saka ngavadzokere pamweya. Vanonyatso kuona vazorodze muri. Vacheme murume wavo in peace. Sere nekushungurudza chirikadzi. Chirikadzi dziri padhuze naMwari. Siyana nekushungurudza chirikadzi. Makavata samai kuda vaende kubva vabata semurume reya sezim. But not all right. Animoona. Vanhu ngavarige kudaro. Muparanjongo wenyaya dziseidzi aripo pasocial media pa ari kutoposta achidia nechipeji chake ari kutodini ndiye muparanjongo. Ari kutosara life yake chikondi nyamberi but vana vasina baba. Maiva wange maadressa issues idzi pazvaitika idzi. Maiva wange makaadressa issues idzi padzakaitika kuti ko wapindwa nei chiri kuitika. Vanotasira kwauri oriko yaipi. Imi ma girlfriends. Siyanai nekutokonya vakadzi kudzimbako. Ndakazvitaura kusera zuro panapa. Ndakazvitaura zvangu pandaitotaura papa it was in relation with this nyaya iyoyi. But handina kutaura. Ini kana ndichitaura chinhu panenge pane nyaya ingatouya kwandiri. Asi handizoitauri nyaya iyoyo ndozongotaura tichingopana dzidziso. Stop kunosenda mamessage muchinotaura zvisina basa muchinofanira kuti muziviswe kuti muriko. Kana mukadzi azivisa ozodii. Munopinza vakadzi mudepression. This lady went through hell. Nekuda kwako iwewe msikana iwewe. Nekuda kwako iwewe. Mira vadzoke ndichazokutaura kana vauya. Ndichakutaura achadzoka kana apedza chiva murume wako ini ndinichakuvhondora. I'm sure I hope wafara iko zvino. And I hope uchinotakura chitunha chiya. Chinotora chitunha udle. Chinotora chitunha chacho uchidla. Hanti uripo I'm sure nekutoona live ino wakatodongorera pa live ino. Chinotora chitunha chacho uchidye zvawaida zvaitika. Vana vaye vasara vasina baba. Nekuda kwako iwe. Saka bo vachadzoka vanoenda kunoviga mucheka mamurume vanoenda kubasa vachadzoka. Vangoti chicho ndiri kutongochipisa pano. Ndochokwadi. Because wachita it's so wrong. Zvimwe zvachona it's so wrong. Very wrong. Avana kutsvaga. Mai vadhiwo kavatsvaga. Wai vatsvagire. Uri kuhura nebaba vari kuhura nakuseri. Muri zvamurikuita. Chingoitai zvamuri kuita kuseri. Kuno utsvagire mai ava. And then what still she didn't. Mosati guys kana kune vanhu vaneti. Zvinondigwadza moyo guys. Kune vanhu. Pana papa diaries ndinozviona but atisipo pakudzimbira maronda evanhu kana pakutaura zvinhu zvisipo. Kune vanhu vasati vambosangana nechihure chevarume vavo kuti andokudza kuti murume wangu ahure. Pane vakadzi vasati vambosangana nechihure chavo havasati mai ava has been married for over 20 years. Havasati vakasati vambosangana antika chiimaginai wangofonegwa out of the blues munhu achitokupa nemamessage nemapictures. Unoita sei? Vari kuzviudza kuti remember tano echechi apa muprofita mukuru. Avafika
wakasungira kuti kune zvinhu zvakadaro zviri kutoitika panyika. Boom, girlfriend ngokufonera yakutozvizivisa, yakutokusendera mapicture. Vakapinda mudepression maya because vakanga vasingazvi. Ini ndaitaura navachitaura kuti handingautaura ngomuromo we but ini kwanga sazvamboitika hazviko. Last year vakapinda mudepression. Chokuita papasina pese paitsvaga murume wacho kamushayiwa aifonera maya. Pese paipinda mudepression paitsvaga murume akangomushaya chete anofonera maya. Come on guys, vana vatete endai munotora munoviga budhi venyu makanyarira kuti zi. Handitika ise kuna Mwari muri vecheche chiprofita imi matombo kuvhundiki vhenekai. Musafambise gospel siripo pane vana venyu. Mune vana 3 vane mukadzi uyu varipo. Imimi vekuchipostori vari kuenda nebhodhi. Ina handisi mupostori ndakazvimirira pana meblogger. I'm a socialite ndotaura zvandoda. Handitika vecheche chipostori, thank you very much. Taona rudo rwenyu. Maita basa vediwe ende munoviga ende mune rudo. Asiyo pane vari kubudisa mashoko zvisina zvisina kunaka. Kuchechi ndekwerudo. Tinouya sei palive tazvinzwa. Palive chako palive umwe munhu achitaura kuti tichanoita masports kumberi kwako kumusha. Ndo basa renyu revanhu vechechi kuti mumise kuchechi ndekwerudo. Kune vakaona kutoda kutoyawo kuchipostori including me. I'm very inspired nezvandaona nhasi. Ndainspire zvandaona zvokuti ndikati yakuchipostori kwakatonaka kudai. Because tinenge tisingazivi. Tonzwa pamariro ipapo pachitogwa kunzi toda tichanoona kumberi kuchano chechi rudo. Tatomboita video zvangu makuseni ndisingatosiviwo zvangu ndichingotaurawo zvangu nyaya dzemachechidzi. You are there to restore peace and unity. Chechi Apostle ndo one of the churches dzakatanga pano pasi kuvepo. So no matter what kana kuti what chipostori will always be recognized and chato chirecognize chete chipostori. Machemana zvokuti tabatikana vediwe tanzwa kuti yasona rudo. Hati tutarisiri kuti vanhu parufu ipapo mukati mevanhu vakapfeka nguo dzaMwari kudaro vanotaura mashoko asina nebasa rese zvabuda palive kuwa palive. That's wrong. That's wrong. Put your houses in order. Unzai vanhu kuna Kristu, unzai magwayana kuna Kristu, unzai vanhu kuna Mwari. Ngationei rudo kubva kwamuri. Ngationei chiKristu kubva kwamuri. Tisu vatadzi susu. Totoda kuti zvatiri akana uku ndinotoenda. Hamuzoinspire one day ndakagera musoro ndisina problem. Anokana ndawo chipostora ndane ma problems ka. Ndisina kana problem ndokudecide ndakutonopfeka magemenzi. Mokondoita kuti ndikaizi ndakodzera kuenda kuba ndinayo problem andinayo iyi. Ndakodzera kuenda kuchipostori. Zvitaza ndaona chinhu chakanaka chinenge chiripo chiri kuitwa. Veukama tokumbira kuti mende mutore mufambe zvakanaka murodhi. Mende kunoviga baba akupa. Antika zvimwe zvinositogwa zvazvitogwa mumusha asi tsiuranai nevakadzi vari vemufamily men vanofamba vachitora zvisina kunaka pamusoro pemurora wavo. Pane vana. She will always be part of your family. Imi munozviziva. She will always be part of your family. No matter what. She will always be part of your family no matter what. Okay. So takotidaridza ipapo. Right. Handina kutaura zvinhu zvaka into details sezvo zvazviri guys because ingatotriga munhu vari kufamba chinda murodhi zvingatotriga zvimwe zvinhu murodhi. Regai anochema mapedzi. Kana vachema mapedza ini semunhu trustee wake confidante wake waiudza nyaya dzake. Sa ini ndingori munhu anoudza nyaya dzakaona nevanhu dzemudzimba ino staff vakadzi vanochemera kwandiri. Vakadzi they come and chema kwandiri, vakuru kwandiri, vadiki kwandiri vanochemera kwandiri. Saka ndini ndichitoziva. Ndini ndichitoudzwa nyaya dzisakusitata tomboona kuti kuchazotika chakati nyaya dzacho ndini ndichitoziva kuti ndini ndichitaura navo nyaya dzine ndichitodziziva. Zvakafanana nanhasi ndina umwe mai wahombe kwandiri chekuti unoshoti vakoma vachitokuchemera chitotaura nyaya yavo yakadoreba cheko zvotinoti mumana tikutaura zera hombe 60 chakadaro varume ava utochaya kuti zviri kumbonyatsa kufamba sei. Posons paitika chinoitika konzi mai ava inde chitodziziva handi vanenge vachindiudza sekuti masive vanhu they confide in me. Ini ndiri munhu wevanhu. Ndiri munhu wevanhu and the people they know ndochengeta secret. Tinototaura kuseri yofa yakalodha. Saka nyaya dzese dzamuri kufunga ndandisi kuziziva sori yenyu. Vanhu vatete inini evidence mfoni mangu irimo. Ndakupai evidence emapirisi.
zvamufunga kuti mimatizivi ndakupai evidence ndinayo yese nyaya iyi from machatsi ese randidelete machatsi ndinawo saka musadaro hanzi tinedu aiwa rudo munaro rudo mapostori munaro rwenyu but palive ipo paya tanzwa ndindokaenda zviwere guys kuchinzi chanopedzana kushurugwi hamuna kuzviwa but handina kuda kuiripita comment palive because ndasati inotora spotlight vanhu vakadistractika nechikaita nyaya pa saka ndaita kunge sina kuzviwa ndikati muchapedza ndichaya palive ndaiwa hamuna kuzvinzwawo here guys ndazvinzwa ini ndopatozonyatsonzwa kuti tinopedzana kumberi akuna kumira zvakanaka kupedzerana nani tichingopedza kudaro ipapo ndopabva paita phone call yomwe munhu andifonera chitaura kuti papataka paita ghost ranyora ndikaiona comment ndikati handisi kuzoiadresa because dei ndangoiadresa nyaya iyoyo vanhu vangadi vakanga vari zvenhamo vati jiki vaichinja focus vaenda pacomment saka ndaita kunge sina kuiona comment iyoyo ndobva ndasisamwe munhu andifonera andi achiti imimi mukutaura kuti munhu akaita suicide isusu takanzwawo zvakati ndobva ndati imika ini ndikati ndafila kuti rega nditongozvitaura. So guys, tapedza hedu nezvenyaya ngatichamirirei kuti vaende kunoviga murume wavo kudzoka kana vakaramba vachinetsana navo koko kushurugwi koko ini zvandatoita zvokuti guys indafonera mapurisa ekushurugwi mapurisa ekushurugwi pane vandoziva hangu mapurisa ekushurugwi aripo panapa padiaris ndivo ndangoti shamwari zvikanzi funeral ndikati watch out for that kwai pari kuda kuzova meno zvichaitika tikungochengetewo tichengetero umwe wedu ndimai vane vana 3 ava vachifanwa kudzoka kunoko kuti vazoshanda ende zvimukazvida yese sati nyaya yavakanga vachigwira nyaya yechika isina kana nebasa rese yavakanesana namusewo yakajambirwa nemurume because aida kubuda mumba chete. But anyway, hatipedzei panyaya iyi tipinde munyaya yedu yanhasi tichigara ndozvatiri kutaura izvi nezuro panapa taita life pana mai vakauya vachitaura nyaya yavo pano mai vepo mese yekushungurudzwa kwavari kuita nehama dzemukadzi wemurume wavo akafa. Handiti then thereafter ndakaita vakadzi vakatanga kuuya kuseri handika vachitaura kuti zvatiri kusangana nazvo mumba ndikati but ndavhura malines I opened the lines ndikati uyai mutaure problem ndiyo yekuti muchadonha nedepression mugodonha nemastress muchiti kwai tinonyara vanhu vepasocial media tine hama dzepasocial media but hama idzodzoka hadzinokupai hama idzo dzinotofamba dzichitokutaura iwe idzo dzine adzowo maproblems guys hakuna munhu asina maproblems pano pasi vati kwai hondo kuhondo wazvinzwa Jubilee antimazvona ngatiregei kudaro kana tavhura valai kuti taurai nyaya musasara muchivhundukana nehama handimaona idzi dzimwe hama dzanotaura dzinotaura zvisina basa idzi ihama kaidzi dzinotaura zvisina nebasa rese idzi City of Gold shurugwi hazi zvakaoma kwenyu koko kushurugwi koko kuCity of Gold motigadzirira handimaona ndo hama dzinofamba dzichitaura zvisina basa idzi esichioniso ndodzamnenge tinochika kutitaura maproblems edu shamwari unodurura urerukigwe handiwanzwa you durura you get better mazono kuchiri kudai muchiri kufambirana nehama here zvokunyanya kufambirana tektek nehama zvataita kudhara kawaitobanikidzwa nehama yekunzi chimboenda kwamainini ukumbonosora uriko usingadi wongoenda zvo zvokuti uri kumanikidzwa iwe wouyawo kumba woswera variko ndofunga zvaguma kudhara ticha hakuna vanhu vaita izvozvo makore ano zvokuti uchazoenda kumba kwandikazonodai so let them talk iwowana hewo handi muri kunzwa vanhu vakaremegwa takaremegwa vanhu vari kufamba vakaremegwa vanhu vari kufamba vakaremerwa vachifamba handi muri kunzwa makatakura maproblems zvikuru sei vanhukadzi but zvanhasi tiri kuti even varume because it seems as if you've got a lot handiti you've got a lot zvamunofamba makatakura but because makakura muchiudzwa iyoyi culture yedu iyi yakura ichiudza kuti murume hachemi culture yedu yakakura ichitaura kuti munhurume hatauri maproblems ake therefore varume vari kufira mumwoyo guys varume are committing suicide in silence because akataura anonzi uri weak akataura anoseka kunzi ataura chii handimaona
anotadza kutaura. Big up to varume vakambashara panapa kuti vedu eninika ndakambohurira mukadzi wangu. Big up to those men because amufi zvokumhanya munotaura. Varume vanogadzira zvinhu mumwoyo kufamba akachengeta bundwa asingatauri vanhu kuti akakura achiudzwa kunzi mukomana haachemi. Musanzwe munobvumidzwa kuchema. Handi muri kunzwa? Musanzwe, you are allowed to cry. Uri munhu. Tangosa chitongoti iwe une ichi chakadai, mukadzi ane ichi chakadai. Hanimona, but tingori vanhu tese. Hakuna mnasina ma emotions. Unobvumidzwa kuchema, kune depression masivano. Unobvumidzwa kuchema, pinda mama ko ucheme donedza musodzi. It's not weakness. It's not weakness. It's not a sign of weakness kuchema uri munhu rume. You are allowed. Find somebody to talk to and then munotaura. Kucounseling cheko cheko varume vate zvokuzvuzvudzwa netambo. Havadi kuenda kucounseling kuti vato haadi kwai kunotaura chi kunodza munhu ma problems angu. Come on. Come on. Because makakura mchuzwa kunzi I weakness murume chacha hauiti izvozvo. Thank you Fungaili. Because zvawakura uchiudzwa kunzi murume aiti izvozvo. That's bullshit. Talk your feelings out. Zvukukunetsa itaurai nevamwe vanhu. Musabuttle in. Saka right now ndokumbira kuti mise number guys apa. Antika ndati we listen, we don't judge. And it moment of truth, reality. Whatever that you are going through, you might not be lucky. Maybe ukawana dambudziko rako ukasa tinogona kusakubatsira financially because panguva ino chete sina. Handiona asi unogona kutobatsirikana kubva wanzwa zviri nani chaiko chaiko. Kutaura is therapy guys. Kuchema is therapy. Handimaona kutaura chaiko chaiko. Ndosaka chiya chikudza ini ndogara handigoni kuchengeta chigumbu, handigoni kuchengeta chinhu. Ndosaka chiya chitaura nyaya dzangu kuti vo pano vanhu votaura kutaura but ndotoseka handigoni kuchengeta. Ndofana ndimusandochengeta ndofa. Chigumbu chake kana tinyaya kundirwadza chake kufamba ndakaitakura handingambovati ndinododona ndikafa. Ini totaura ini ende ndichikotaura zvotopera. Ndatove bho handichina kana panoti nyongori. Ndakutoseka ona ndogona kutozviseka. Ndakutozodzokonza live yati ndototanga kudhuka nokuseka ndadega. Kwandiri it works. Zvokutaura handitodi kuchengeta chinhu. Musikana akasvika bho nesura kwakunoedza. Right? Isaiwo number vedu we. Toda kuti ava vane who are going through a lot. Varikusangana ne like you are going through a lot. Hausi kurara. Hautozivi kuti shinga kunoibuda sei. You don't know, you have been praying. It seems as if God is not listening. God is not even answering you. Kana wakazvitarisa unofunga kuti Mwari havasi kundipindura, Mwari havasi kunzwa, Mwari havasi kudai. Waneta. Andiwana ndoda kuvhurira mukana panapa malines kuti mufone. Antika guys, we listen, we don't judge. Let them come here, let them be free. Let's help them where we can. Antika let's help them where Esther tender. Let's help them where we can. Right? Number ya pinwa hiyo. You guys can call in. Antika you guys can call in. Mufone musauye zvenyu kuzopinda pa live. Just call in pa WhatsApp. Antika taura nyaya yako. Say what is bothering you, what is troubling you. Antika and then people will help you. Antika that's confident, it's private and confidential because hakuna noziva kunze kwangu ndinogona kuona kuti ndinenge but hapana noziva kuti ndiani wangu achitaura naye tazofamba zvakadai zvazodii. Muchana nenyaya zhinji dzinouya kazhinji kunze kuri toxic ko guys. Ndanditaura nemwe munhu wangu andifonera kwaara tozakana kushanda right now. Akutozakana kushanda but namuti you know what? Uri kubasa uchamesa apo futi kubasa ku South Africa. Nenyaya yekuti nezvi zvikuitika kumba. Handiti vana mai vedu vari toxic guys. Vana mai vedu vari toxic zvokuti duende vanokurova kukujuma wakarivara. Handimona zvokuti unoshiya kuti oita sei. Vari toxic vana mai vedu. Angashiya kuti oita sei. Handiti tikatanga kubatsira tichita run around tichitsvaga zvina tichita run around tichitsvaga zvina tichitsvaga. Vana mai vedu vari toxic. Idambudziko ranenge tori naro kuti saka ndorarama sei ndoita sei. Zviriko. Right. Let me return home.
Hi dear. Hello. Hello. Yes, tikukunzwa. Yes, tikukunzwa zvakanaka. Yeah, idiyo ku sismeli yaka. Ndichakoitaura nemuchidimbu kwakupedzisira kwayo but inyaya hombe yakareba. Ndonzwisa tsitsi but inosekesa futi. All right. Sismeli unoziya pepepa zvinonzi chinonzi chiko. Ndifunge statement racho. Rekuti mubairo wezvividhiro rufunga. Tokwandisa spele. Ini ndiri madhumbe kunoko kuSouth Africa handiti. Ndabva ndasvika pane imwe imba ndabva ndanyekwa nababa vembo ndobva ndabvuma sisimeni. Ndabva ndatanga kurara navo ndichidyiwa nababa ndichikamburwa nababa. Ino zvino vandiye baba kutanga kugosora sisimeni. Ai. Baba kutanga kugosora vaenda kuchipatara namadhamu vavo. Vaenda kuchipatara vabatwa chirwere sisimeni. Madhamu vanotestwa madhamu negative. Inoinina mama positive sisimeni yowekani. Rakazorova rikazhamba iwe. Rakazorova rikazhamba. Mubairo wezvivirufu. Hey, thank you, Aqua Callers. Thank you. Huey, Muchi Shadi. Achibati chazokumbira kuti muchibazise zvakanaka mbombira ndipa life nipedza. Chachisikunyatsobata pane mifoni achisingabati zvakanaka. Rakazorova rikazhamba iwe. Mubairo wezvivirufu. Ataura kechokwadi, we listen, we don't judge. Akati ndo zvakaitika. Ndakasaka nawo baba vakandinyenga. Baba vandinyenga. Ndikadana na baba. Ndikadana na baba. Ndikataka kuita zvadaita na baba ndichikaurisa mukadzi wangu ukadzi wachita kubasa ndichita zvadaita izvi. Baba andokotaka kukoshora. Baba andaka kukoshora vaenda kuchipatara ndibva rodzora masiyero pamukera. Kungotendereza pamuta vakuda kuwanyadza ndikudai mindoko. Hai. Why baba wakaenda kuchipatara vakaona positive iwe. Mai wakai negative. Ini ndikai positive. Saka vari tu. Kwa chatobvunzana kuti wamuka here, wamwa here. Wavata here, wamwa here. Kuiwamwa here. Kwa ikola nima. Aiwa tingajaji katogomuti tintogomuti nenima sei. Atara nyangu yakarebesa sinchangotaura briefly kokupesera kwayo ndokwataura. Atara tinonzwisisa asinosekesa. Ataura wani. Anyway, we don't judge call. I think imotongoita zviripo ndo zvatovepo. Aimona ndo zviripo motongoita zviripo. Right. Kana ari pamwada kufona guys basi madayas ga. Shokwadi kana. Right. Kana ari pamwada kufona itinzwe. Sora akokola zviwani zviwira vanhu zvowanikwa wena. Zvakaoma. Fona itinzwe guys vanoda kufona. Imagine tate ndatakumira mire baba. Zvakaoma. Vatakumirizika kusure uku. Right. Aiwa vakagara umo. Vanonzwa neshara ndikunuko. Zvino ndizvo sinungukaseka na vakagara apa. Vachida kuonya dzacho. Vanodziwira ku YouTube uko. Vanitoza ku YouTube. Vanodziwira ikoko. Right. Pana mwada kufona here guys. Pana mwari kuda kufona here guys. Vada kufona itinzwe. Vada kufona which want to share with us what you are going through. Zvakakuremera, zvikukuremera, zviri pawo zvaunazvo zvakakuremera tinzwe. Hello, listen, we don't judge. Hello? Hello, Sis Mary. Yes, how are you, dear? I'm good.
ndandiripo zvangu ndauyawo ndakarimira taura shongurudzi ndoshongurudza chekudya ndinoshanda ndiri kuchikuru South Africa vana vakasara kumba naimai taura itakuti ubvise foni paloudspeaker uchanise foni cheche tinyatsonzwa uwedzere volume hasi tinyatsonzwa noti hatisi kunyatsokunzwa ma hatisi kukunzwa kona hatisi kukunzwa handizoti chichi kuitika ndafanira mina ndiri kudonedza nditrai kufonera futi hatisi kukunzwa hausi kutaurisa ino kuti wakarevera but hausi kutaurisa mina ndiri kudonedza ndifone futi amenoti chi ari kuzama taura but haisi kunyatsanzwika Hello? Hello? Yes, that's okay now. I say Mrs. May. Did you write the same name? Especially sisi tunashanga kwa South Africa tasiye wanakumpa kisha kangu asiye wana wangu na mai bamba mimi na wangu mambo ya bandida takata kutimiki achana kasanga na au niseme mambo ya ndio so ndio sio wanakumpa kwa kushindwa kusinga kwa vana vasukunzwa but handina kunge ndakwanisa kutaura nyaya yako inini ndiri kuiziva because wataura neni nyaya yako ndiri kuiziva but ndandisingakwanisa kunyatsoitaura kuti dyowo kuvanhu because wanga usina kundipa consent and so handitauri nyaya dzinenge dzashewa neni kuseri but now that wafona wega vanhu havasi kukunzwa but chetrai kuturikira zvauri kutaura because vanongoti taurisa usati kukunzwa right munin'ina wangu has been talking to me ndambotaura personally katina mai vari toxic handiti but inini ndandisingatauri nyaya yake because anenge asina ndipa consent yekuti itaurei kufacebook handitika kulive now munin'ina wangu ari kuti ndakaremerwa handitika ndakakumba kwedu ndakazvara namai vangu havanambovhera vandida kubva ndiri mwana mudiki iye ari kubasa ndimadhumbi asi ane vana vake vakakasiya namai vake handiti saka mai anipa maaudios kuseni akasiya vana vake namai ugoona vana vavasiwa vasina vanonetsa because vana vatoti vakatopedza maform 4 mufunge inini I would be proud to have vana vakatodaro because ndinongoitirwa zvangu basa ndichingotuma ndiri pamba but mai ava vari kudzinga vana vachiti bvai pano muinde kuna baba vavo but vari kuziva kuti baba vavo vakaramba vana ava vakaneglekta vana ava ndokutaura kwavari kuita enderai henyu mberi my own mother variwo vachiita zvakadaro akaita kuremera chaiko chaiko saka vana vangu voida nababa abai vangu vari kudzingawo vana vacho so ndongova munhu wokufata kana kushanda mazivabata here haiko zvona handisi kukwanisa kuvabata so ndakambofunga kuti ndisiye basa ndiende ndinogara nevanhu and then ndinogara nevanhu kurarama sei murarama sei kurarama sei nevamai right vana vachonava kuti situation yacho umwe wacho mwana ari very sensitive spoke about wandokutyila so ndawenda mwana we3 4 hours isandataura navo vasibatika so nachindotsvaga munhu wekuti ndiphiwe nditi kuti ari sei right vanga vasina kumbotya right because vana ava vanga vari panze vadzingwa mumba womunagogo antimaona saka nokuti andisendera maaudios nemachats ese ezvinhu zviri kuitika kuzimbabwe ikokoko zvakachibva kuvana andimaona nezvaachitagwa namai vachina kuti bva vana vako ngavabve pano andimaona so tatiri bhizi kutsvaga imba inini nakola tatiri bhizi kutsvaga imba tatsvaga imba handitimaona
ndambotraya kuti nditsvage ndibatsire basa kuti ndinompa accommodation pekuti akwanise pekuti agare, but ndafind out kuti hapana pane room iri free kuti akwanise kunogara. Saka tachiri busy kutsvaga imba kuti vana vakwanise kudi kunogara. Saka tawana pamwe pato kwatawana, but vana vacho manje kubva nguva iyoyo havasi kubatika, hapana ari online. Saka she can't work, havasi kwanisa kushanda because vana vadzingwa pana, vana vava twins vasikana vakuru. Saka ari kuti mwoyo wangu wafunga kuti ndimbosiya basa ndinde kumba, but akaenda kumba kunonetserana kunogwana mai ava nokuti mai ava havasi kuda, havadi vana ava pamba apa, naiye wacho havamufariri. Akaenda kumba akasiya basa anonorarama sei? Ane mumwe mwana achiri kuchikoro, anonorarama sei? Anonorarama sei akasiya basa? Noti chimadhumbe chino chachiri kuitsa vana kuchikoro kuti vapedze vaform 4, chimadhumbe chino changa chiri kudai. Saka right now akasiya basa kunogara navo, oita sei? Vanonorarama sei? So kusiya basa is not an option. Bloody mother, yes. Atotaura imwe nyaya yekuti vamwe vake vanoti vanoda, andinogara chikudza kuti ane mari mubhadhi mukuru, ane masisters ake, uda manin'ina vana masisters here, vanoti vakauya nemotikari akada kukwira mota mai yaidzi vanin'ina vake, mai vacho vanoramba kuti haupindi mumota iyi. Munoshiya same father here, same mother, same father. Are you sure kuti ndimai vako chaivo? Ndiko chaivo. Saka problem yakatanga chii? Uchiri mudiki yakati yakatanga wakura? Ndakazongoinotisa ndakura. Alright, imwe yacho ndichazoshare kuseri ndokuudzai zvakaitika. Alright. Zvakamboitika zvacho. Hazviitikiri kwandiri chete, zvinotoitikirawo kune vamwewo vacho, vamwewo hazviitikiri kwandiri chete. Vanoita kuvana vese? Kwete vese, vachona vasiri kugrupu rinodiwa. Muri vangani mufamily umu? Hey. 36. Saka vanoda vangani? 3. Hey. Vanodiwa kuita 3. Vasingadiwi. 3 vachona havanyatsokuwana, ndivana madhumbi wavo. Ndo vasingadiwi. Vadiwi. Saka vanodiwa vane zvimari mari ndovemota. Tuva nayo nowanana. Asi ari nani? Asi zviri nani. Ende vese vasikana? Sira kwemukomana 1. Asina? Andianazvo. Tinokunongwa nemukomana 1 vamwe vese vasikana. Saka mukomana ari mukuru zvakadini? Iwe pedzisira. Saka kuti hapo anogara namai? Aiwa, ndiye ane zvimari ane basa rinana rikoko kuZimbabwe, vagari vese. Saka mukataura nayewo anoti kudii panyaya dzakadai? Uyo atorina kana sei, anoita zvanenge audziwa namai vake. Zvakaoma. Asi mwana wacho naiyeye kuti atoenda kubasa kwacho. Yeah, we need help, guys. Patinogona kubatsira. If you are there in the comment section and we can help, let's help. And because mbudzi kuzvarira pavanhu kuti nditandiriwe muka. And for now, vana ava vari kugweru. Animona, vari kugweru. Vana ava. So, kana une room. Andika inoita ne bed nechi vana vangota kurembe dzavo vopinda murumi momo anditika then ozopota ozobhadhara ke rent ye room takungoti jana pachedu andimona takungoti jana pachedu kana uine basa kugweru une lodge une shop vana vakapedza chikoro last year une lodge unotoda video uchidi une basa une shop une chiuru torawo vana vavashandi twins vasikana very beautiful girls mufunge very beautiful girls very demure girls tora vana ava vashande vapewo mabasa talk to vana vashande mai vachifigure out kuti tikuda right now chikuru i accommodation
Saka imba yetu yatanga tawana kugweruko ine patinenge isina chinhu manje pane imwe iri kunzi student accommodation and iyo i1 room unopinda mune bhedha mune zvese iri kunzi $70 iri room yakadaro unopinda vanongopinda nemibhedha nechinechi then koita imwe yatanga tadzwa yanzi 2 rooms dzikunzi $90 idzi 2 rooms but kamanje vana havana chinhu saka panonetsa kuti vapinde mu 2 rooms vanonoshandisei saka kuna tine zvimwe zvinhu zvatinazvo nekumba womune zvinhu zvamunazvo chi zvakaita sana mubhedha mune mubhedha nechi bhedha aizvideko vana mubhedha magasi tank saka alright ngatiti izvo zvokuti vana ava vakwanisa kutanga imba unazvo chisingoriko istofu chete chisiko istofu chete apa manje stofu inozvodiwa ka because vanobika nei stofu chete ndokusina right aripo here guys anokwanisa kuti tibatsirane ndataurawo kana une basa tipe vana ava basa nokuti vasikana vatoti vayaruka handikwanisa kushiya mapictures avo nemi paanokuza ndapiwa permission namai vacho ndaikutadza timuone kuti size yacho haisi size ino size tinogona kutoshanda handimaona size tinogona kutoshanda saka mai vakamirira kuti vakanyora but mafomu avo last year vakapasa savana mates saka mai vanga vakarejista kuti vana vagonyora zvivagoita rewrite mates vanyore mates kuti vakwanisa diyo kuzowana kuti vapindewo kana kuchi air force kana kunursingwo kana kuchi saka vakamirira chiti vanyore mates kuzi vanga vasina mates ati muri kuona saka ndo zviripo izvo zviraitinawo tangutana kuti nabvunza kuti vave online here vana vacho havasi online vese saka so far hatisi kuziva kuti vane gas tank vari kungoda chepamusoro chechitengi chitopu havasi toziva kuti nacho so far vari pai zviri kufamba sei kuzi havasi online tisazivi kuti vanga vachishandisa wifi kana kuti chii data WhatsApp data okay saka waivaenda kuti mafoni apera battery ndigombocheka kuti vavepo here because ndandambova busy kana iko kumba kwacho kwamunoshanda sei naimi zvinhu yakadai mushandira murungu chai mamuudza ino yanaida kubvunza mamuudza here dambudziko ndamuudza akati chii tomborona basa nazvanovasiva vana vacho angotobvunza kuti wadiwa vaendisa kucollege ndopandamuudza ndikati kucollege unogovaendisa kucollege asana kukwani college wakafanira sina kuti unongoendisa vana kucollege handi kunoda mani ndozvakuita kuti iwo nguroendisa kucollege so kuti ndoendise kucollege hazviti apa kwari kugara istay in anzi vana venyu vanogona mami vachakunyaradzai aiwa vachavanyaradza vana vasikana vachavanyaradza ivo matinzi waya ndo breakthrough yake yavo mai vava hanzi fonai direct anenge achiwana sina mari kufona direct asikana aneiwanepiko mari kufona kusouth africa vasikana direct musadaro imi ndimadhumbenga ari kuudza kuti ari kungofona left right and center kuti anzwe situation yakadai unenge wakungofona ka uneiwane mari kuramba achingofona kuafrica kuzimbabwe kuti ngochamira pawanenge apinda pawhatsapp aripo here ari kuzimbabwe apa guys anokwanisa kuti timpe phone number afoni ati uyaipa online kana aripo ari kuzimbabwe apa uye kuseri anokwanisa kufona uya kuwhatsapp uku tikupe nhamba uwafonere kuti mai venyu ari kutsvaga ipindai online vauye paonline hakuna vana vavo ndivakwatirana vanhu vane foni but hakuna zvinovodini ende zvakaoma saka ivo chero mai vacho hamuna zombovabata bva paipaya ivo mai avo alo dia hauna zombovabata chero ivo mai ava ndina bhosa wangopisira kutaura kuti tora marara ako ndaiona meseji yacho ndaiona molini uya kuseri uyai kuseri zvipo moyo uya kuwhatsapp tipe namba yacho ndikandirei namba dzemwana ndipe munhu afoni
country numbers uya kuseri ndikupe ufoni nitoziya kuti munoshanda sei zvakadai aungambogoni kushanda shu aungambogoni kushanda ya ndipei namba pane arida kufona but vana vari kuzi vadzingiriwei naimi kwai vadzingiriwei vana asi wangu chete akadzingwa kwakambototanga kudzingwa wasisi akatongogara ifunga 4-5 days ari kumaroni vavepo palaini vana vatero mama vavepo right chiva edhai pakoli yenyu baba vanojoina here ndarwadziwa pane imwe meseji yaudza vana kuti ndakusiya hangu basa ndouya kumba vana vacho ndakabva kuti mama musasiya basa mukasiya basa toita sei musasiya yenyu basa mama regai tione kutamba tiri kuno ndarwadziwa zvinoita here kuti change ndavaudza kuti vari kuuya palive vaudzei apa vasi kuonekera kavana vanenge vachingotaura nemi vari pako kungotaura chete vari pako apa babai vana vanzi variko zvavo babai mwana vari kutodla mari vari paBotswana apa babai vana vanototaura kuti vana ava handivadi havasi vangu inandioni munhu anoramba vana vakanaka kudaro mutoshaya kuti dambudziko ndene kuhlama responsibilities vana mai vanenge vari toxic vanongodzinga vana gaitioni right hello baskana mushe kuri sei tiripo henu muri sei aiwa tiripo isusu maswerepi manje nhasi muri pamba situation yarisovhika zvaita hazvina kuita hatina kudya vadzi hanzi kudiya ndiani anobika mani ndovasiya vabika tanza pana chikafu chatobata kubva nguvai kubva nguvai makuseni hamuna kudya kubva makuseni tangotenga mabhiskits atadya sho iyo varipo gogo vacho varipo asi mumba munokwanisa kuvata yenyu nhasi mamaita sei kuti muzonzi musadye chikafu imi maita sei vasikana taurai chokwadi tiudzei chokwadi kwaichi maitei pane mari yakatumirwa kubva nadhedhe yemwana umwe ari kuchikoro muna wedu saka pamari iyoyo tinanzi saka mari yange yakumbirwa namama kuti uye kwatiri yakanotorwa nagogo kuti gogo akayakatipa akati ndimi chanotenga zvinhu zvemwana takaitwa sekudaro tichibva tabvisa imwe mari tatanga titabvisa yange tiri 70 tabvisa 5 takatumira mwana kuti paipo kesho tari kumusoro then imwe 20 tichibva tabvisa takavasira iwo gogo kuti transport nekunosira mwana kuchikoro then tichibva tena ne45 $5 takashandisa transport tichibva tasara ne40 takanzama tibvise ma10
tigadzirise musoro kuti kwanise kuenda maresi takarukwa musoro then imwe mari yasara totengera mwana chikafu takati ose izvozvo zvatakaudziwa takatenga zvese zvatanga taudziwa parelist takauya nazvo takauya takatanga kupopotero takanzi tiri mbavha taba mari yemwana tinovenga mwana mai vedu chichi takanzi tinonobvunga baba vedu kumusha kwedu baba vakatumira mari avati baba venyu Yesu. Nasi nezuro tanga tatonyuma chikafu asi vakazopedzisira vazoti pakura chikafu cheva tacho nasi tamuka chipopotera chiaudanira anzi ende mutaka kuna baba venyu tava taudza mashoko anoradza asi tiri mahure beach what kenga vakudze chokwadi kuna baba kwenye dzakadai tipindira atipana zvatoziva tiri vana pachatoziva saka all because pa $70 papa pachete iyoyo ma $10 amakabvisa iwayo muchiga muchinzi muri kwemusoro muinde kuma extra lesson yemetsi wayo ndo amuri kunzi makatora mari makaba muri baba vana vehure tsvakai baba venyu iyo $20 iyo $20 mwanangu Skana. Mamchizosera mchiwanepi imakarukwa musoro wamsati marukwa alright pane zvinhu zvatakatenga tichiti mabraids mwana ari kuchikora anorukwa achishandisa mabraids saka takamutengera pamari yacho yatikanzi ndiye mwana takatomwedzera nemwe yedu tikatodzivisa pane imwe yemari yatikanzi tirukwe iyoyo tichimwedzerera takamutengera mabraids nemapads zvese zvavo zvamuka zvichitorwa saka vazvitora kuti vadii vaindira zvevo vakugara nazvo mumba mavo saka achaenda kunopa mwana ndiani next week visit yake next week saka achaenda ndiani andizivi zvinhu zvacho zvese ndova nazvo mbuya venyu vari toxic mbuya venyu is very toxic, is a toxic gogo beta mama venyu vakubvise ipapo you are not safe there mbuya venyu is not toxic, is a toxic woman. How old is she? I think early 70s. Sure. Haibo. Yeah, shakaoma. Guys, kuti atore vana vaunza South Africa as it is right now azviti. Atori right kuti vana vafa kunyora. Vaiti ma-extra lessons vanyore. South Africa vanonyore syllabus dzakatosiyana. Vana vakanyora for O level kuZimbabwe last year. Then this time voya kuSouth Africa voitei. Avafa kunyora vakatorejesta kunyora. Vana ngavanyore. Vanyora. Then we start from there. Kana vachinopinda kuma academics, masoja, manesi, vochangira ipapo. Kuya kuSouth Africa is not a solution, guys. As it is. Vana vakapedza kunyora last year. Animaona. Chingori ponchete akatongovabvisa zvake pamapaka avatsvagire pekugara. Animaona. Kukura kwavo gogo kukura but kukura kwavo kufa ngokutora frustration pavana vanodi kuitira vamwe vasukuru vese even nevava vamwe vasukuru vevanhu vane mara vanodi kuvaitira izvozvo. Vakagara vakadaro gogo ava ndozvotori unhu hwavo kwamashoko akadaro kuudza vana. Kuudza vana. How old are you vanangu? How old are you? 18. Kuudza vana ne-18 years mashoko akadaro kana ntimiwo guys. Yeah, pakaipa. Saka imimi makabata marecha nditi muneni ngine ende motsvaga sadza kaya andi pane panotengesa masadza padhuze. Aiwa. Hapana. Mashops Hasi amusikuru amnaunzi muri 15 ere. Tiri ku 15. Kwatoyo akuna sadza. Mashop. Akuna rosipengesa maskata kusisina. Ende kwatoyo kwavene sadza yako zvino kuna na 16 kuna na 6 uko. Ndokwa munori 1. Bozuko kuno rinogara chitengeswa but now mukabuda kunonzi mama muda muchindepi. Andizvo. Munogona kubuda.
Tashete tawafamba usiku. Saka vana vanenge vasina kudya here. Kana kutakisha maybe kusiku. Ngavaende patakisha panotenga. Motenga drink nechingwa. Alright, saka tokufalika watodi voenda papaya. Pari kupe 70 pekupinda mune zvese kana kuti voenda uko kwenda kwe70 kwe90 kunotarisa kunoona vane voenda mangwani vane voenda mangwana kuseni vongobuda mangwana makuseni voinda totangira ipapo totangira ipapo inangu handina mari asi ndichakuwedzerai $20 ndokuwedzerai $20 saka tione kuti at least changoipa emergency kuti vana vacho vabude vakwanise kubuda pamba ipapa mutsvage pekuti vaende handinozogona kukubhadhara rendi unozogona kubhadhara rendi handiti yevana tichingoita zviripo zvacho because kuchikoro kwavari kuita vari vachikwira everyday apa subject 1 revisita $15 apa mwedzi wokuregister is $24 a-subject. So nana April zvinenge zvavakuita mwedzi mumwe zvakawanda. Sure. Yeah, mawani. But yeah, zvinoita wish you all the best. Zvinoita chidropa ko vana vaende zotaura navo. Tisaritege. Dropa yenyu vasikana. Zvakaoma. Hey. Ko iwewe baba vevana ava variko vanochengeta mwana wani mudiki. Vachiti vakura vasi vavo. Why? Variko. Ko why vachiti vana ava vakura vasi vavo? Sei mbuya vari kudza vana kuti tsvagai kuna baba venyu udzai baba mai venyu hure bvunzai mai venyu kuti baba venyu ndiani. Why vachidaro? Pane nyaya iripo yekuti vanoda takanga tichiti tinofamba kuenda kuma-DNA. Yes. So vari kuramba ivo baba vacho. But before musati masajesta kuenda kuma-DNA imi chii chakatiga kuti baba vati vana ava si vangu vakura chii? Kutukana kwe kwatengoita tichingongedzana plus hatina mbobvira tambogarisana zvakanaka. Ndibva vadisaida kuti ava vakura vasi vangu mudiki ndewo wangu. Mukatesa mapicha vamwe ava vakuru vakafanana neni vamwe mudiki vacho vakafanana naini asi pane patakambotukana ina handidi kunyepa ndakatsanga ndikafanira ngotaurawo zvisizvo. Ndibva vati vana vasi vako. Vatingatengei. So paipapo pachona havadi kuenda. Infact kubva vana vari vadiki vangu vasingambochengeti ndongozviitira ndiki. But honaka DNA unokwanisa kuita iwewe ushandisa mwana mudiki nevana vahombe. Zvinoita. Zvinoita nditi vana vembaba wani. Saka vanongotora blood dzemwana mudiki ucho neblood dzevasikana tuwa. Zvinoita. Ndamuzochiti ndakambotaura navamugabe vakati hatikwanisi kumani kuti ndoti inda ndatitora toothbrush or something ati vamugabe vakati tinoda consent atiite zvinhu zvisina consent baba mukati. Ndigogo mai vake. Saka mai nenyaya kuti murume akazoudza mai kuti mwana nditi vana vasi vangu mai vakabva vatora side remukwasha. Havana kana kutoudziwa. Ko saka sei mai vachitaura tizvo kune vana baba venyu hure baba vasi baba venyu? Handisi kuziva kuti zviri kumbofamba sei ndozvavatongoriwo gogo vachona.
So chinhu chimwe chiri kunetsa nyaya yekuti baba hatisina communication. So pamwe kuda kwavaisimbotumira indasingatokuzivi kuti vatumira ndichitumira ivo kuda pamwe vatumira. So zvakazoitika ndakazovapa pressure last week because zvinhu zvemwana zvazvisina kufamba zvekuchikoro sezvangatanga kumwana. Mai vake chaiwo akatanga kumwana pavakazongiti atumira 70 ataura nevanhu. So gogo hazvina kuvabata kuti ini ndava kucommunicata navo ndava kuziva amaunt yekutonikwa kumba. Vona sokuti ndopano vanosiziva tisiri kutaudzana. Saka iye akazipa alright. Kana gogo varivo vakanga vakutaura vachitaura naye vaitaura naye on behalf of sani imimi musingataudzani. Handitombosivi kuti vaitaura nesisi, handitombonyatsi kunzwisisa because ndaigona kubvunza kuti kwatonikwa mari vavasingambotombudzi kana neamount. Phone number yemurume uyu vakaiwanepi? Baba watanga takatoroorana because ona munin'ina wangu anditi isedu atijaji atidi kujaja nokuti ndikunyadzisa nyaya yachona haisinyatsokuitira edhapu zvakanyatsokukwanda chaiko chaiko. Saka ndandiri kuti pana pakataura chokwadi unotobatsirika. Chokwadi cheko chako isati jaji tinotoziva kuti tine maflops paupenyu. You tell us we've got flops in life. Ukataura chokwadi we can takatogara tese for 7 years vanga vakatoenda kunoroora. Magara ne 7 years vakatoroora. Saka only because of mashoko wakataura wakatama kuti haafuteki vana havasi vako. Tichiri kugara tese pacho ikoko vanhu ndozvavanga vachitongori vanga vasina chingeti kuzotobva kwataigara navo inzira yekuti taitotambura. Vanga vasingachengeti. I understand kutambura. I understand kusachengeta vana ndikupa. Havana kutidzinga asi kuti dzakatongori. Okay, I understand kusachengeta vana. Ndikupawisa pakuti kusachengeta vana kopa kuramba vana. Vamaita muchigara mose. Vobvuma 1. Voramba vamwe matwins aya. Zvagara ndozvavaitori kutobva kwatakaitesa hatina kutodzingwa takatobva nenyaya yenhamo. Ende mune makore akawanda masiyana. Aiwa Grace vakasiyana udhara kavana vana urambana nasi vakarambana udhara uyakudza vana vake ega. Ende ndopanoda kumupita thumbs up to you because mari yechimadhumbe ya angachida vana vake vava vakadzidza kuboarding pagini fawo. Ndopa vakadzidza kuboarding achibhadhara nemari yechimadhumbe. Iko zvinokosara 1 mudiki ari kugini fawo ikoko futi. Andiona ari kuinza mari vana vake kuboarding nemari yechimadhumbe iyoyo. Ndopanongoti zvangu big up to ye. Kubva pakabva kuna baba vava anoshanda kumadhumbe ikoko achinza vana vake kuchikoro. Vanhu vakasiyana udhara vana kusiyana zura vakasiyana mudhara. Zvakaoma sikani. Hey, amai atidza kuti vandori mai vari toksika. Tikada kuti tibate mai avaka anopinda pataiti vana vanodzingwa anopinda pataiti nhasi ava. Zvamai ngativasiye. Zvamai ngatisenei navo totorera zvekutaura zvitagwa nomo wedu. Because vana vanopinda pataiti. Plus tinoda tichivati kudii iwe mai ava muti havazivi zvavari kuita here. Vandoziva zvavari kuita. She knows what she's doing. Yeah, pakaipa. Right. Guys, Bianca ainde piko na bokuona we Bianca. Hands can we talk? No, we can't talk to the mother. We can't. Tinenge takwenda kusiriko. Tinoti tinovadi mai vake. Tinovadi. Bianca chinoda kutaura mai vake yakade yachitokumbura kuti mutaure namai vangu. Dita kuita reach out. Ma DNA panguva ino indomboma. Chete. Awana ma DNA otumira pepare ma DNA chete. Do chokwa domboma. Saka vana mwana ari kuchikoro ku Igredani ari ku Ifoman. Saka mwana uyu wechitu uyu vakazeva vakakumitisa matorambana. Vakazoya vakakumitisa iye matorambana. Aiwa vakangoita tichiri pamwe chete pa 7 years idzodzo.
Okay. Alright. Yeah, zvokunzwisisika. Hey. Yeah, zvakaoma. Sorry, iwe kwacho katagoni kutaura. Sorry. Alright, saka mangwana ngavamuke vaende kunoningirira, kunotarisa paya tione. Hey, zvakaoma. Alright, ndachikumbira address yekumedzine tools dzati. Alright, regai Bianca uripi ndakuona Bianca. Vana vari 5 years apart, yes. Vari 5 years apart. Ani ndizvo? Ndizvo exactly, ndizvo. Vana vari 5 years apart, saka ndizvozvo. Akavaita vari pamwe chete ipapo. Because mamwe ma-twins ka remember. Bianca uripo here sha tipoka ka 20 tiwedzere shamwari munhu ari patai tipoka ka 20 tibatsire vana. Tipoka ka 20 Bianca tibatsire tiwedzere ndiwedzere timupe kari ka 40 at least ari padare imbai. Vana kwanisa kusununguka. Ando zvaari agara agona kutaura kubva pakusena chitaura naye ndo zvaanotaura matauriro iwayo ndo matauriro ake agona kutaura. Yeah, zvakaoma. Bianca ainde ndipo Bianca ndambomona comment section zvakaoma. Alright my dear, regati kuzotaura kuseri, I'm so sorry but mai vako love you from a distance. Vana vakabva love you from a distance my sister. Vachakutsvaga ivo mai veni. Vade yenyu muri kure. Uchine simba rekushanda unoshanda vana vatokura. Alright, it's okay. Thank you, my way better $20. Thank you, Tetisha Ivo, my tabasa teacher. Thank you, Kisisikiri. Sakatana 20 way, thank you. $20. Thank you. Thank you very much. Your way. Thank you very much, my sister. Thank you. At least vakawana pekugara vana vakabva kana pekugara bo. She's going through a lot, no chokwadi. I know she's going through it. Makusenda taura naye kuseni yanondimuza kuseni phone call. And zvaro sanga achingo texta kuti she was not okay. Ndiyo ana ndichitaura pana chiti kuna namba vari toxic. Nasinga taura hangu nyaya pana ndichitaura pepa ndinda ngota nyaya dzimwe kuseni dzongo ndibata ndongoenda kuti zvao ndichidarika. Animon. At least Bianca ne vachiya zvokatika 20 chimwe taka 60 tingo cover badara rent yevana. Tingo cover kubhadhara rent yevana. At least tiva cover rent iye ozoona zvokutenga stove nechikafu. Boza vana kachikafu. Sitika kwanza mbadara rent. Tikakwanisa kumbadara rent. Iye ozotengawo plate chestove nechikafu chevana, otumira chikafu chevana. Kana pana nebasa veduwe vana vasikana vama 18 vanoshanda. Vapewo basa. Kana pane vane basa veduwe ndosaba diaries panapa mune zvimaloji mune zvichi veduwe vapewo basa. Vapewo basa. Saka pana verandangu kana kamwe ka 20 zvite 60 guys. Ndachikuda tina mari chachitoshow changu kuti chibhadhare rent yevana. Vana vangonopinda rent yacho yakabhadhara. Anditi maona. Chachitori chishow changu. Atanondudza zvimwe kuseri. Andimoona. Zvototi $70 ziri kunzi inopinda nembhedha manje yatova nembhedha saka pane poda kupinda pane poda kuti vanotopinda kana $90 yaya inenge ye2 room kunzi 2 rooms zachona izvozvo. Upinde kuita kuti iye panenge aendawo kuoff. Andimoona. Bianca abva uya ngora iti Bianca. Pavanoenda kunonzi pavanoenda kuna vana vanenge vane 2 rooms at least. Diaries manyama. Thank you Sisi Winnie man. Imwe 20. Oh guys, tataipa 60. Tataipa 60. Ma diaries manyama. Uzatembeleka diaries aka. Ma diaries manyama. Thank you Sisi Winnie. Tataipa $60. 20 from me, 20 from Sisikiri, 20 from Sisi Winnie. Tani $60. 60, 70, 8. Tasagwa $30 kudiche $90. Tingo badala rent. Anibona. Tasagwa $30 ikwane $90. Tingo badala rent. Umoti kwanzi ndonyara. Hama dzangu dzinondiwa ndichitaura. Amukanyara mugwazi. Amene yenyu mchanda kunyara ikoko. Mucho kunyara ikoko. Guys, $30 to go. Just $30 to go. Tani $60. $30 tingo badala rent ingo kwana. Apa tukuitra vana. Atikuitra ushu. We are doing it for these 2 girls. Chete, girl child. Vana vanema 18 years. We're just doing it for this, for vana. Chete. Tungoitra vana. Atikuitra mete. Mete vantu kubaza chenda kubaza. Echo.
my Judy Whitey, my Jude 20 Dombi, admin, I hope I'm going to my screenshots, admin. Thank you. Guys, there's joy in giving. No, akufara kana vichita so. Tasara ne $10 chet. Tatwe ne $8 $8. Tatwe ne $8. Ay, la. Oh yo. Oh lo. Ay, oh yo. Tatwe ne $8. Kosa la $10. Sa tongo tupapinde m 2 rooms andika. Tongo tupapinde m 2 rooms kuti uyu mkazi samu disturbe. Nyasha 20. Hoyo. Nyasha. Yakwana kai. Etu dali $10. Yeah. Nyasha mamsoro pe nyasha. Yes. Yeah, imagine me mutola ni screenshots. Thank you. Yate me $100. Saka $100 done. Andika $100 yedu ta nayo. Andika ye rent ye vana. Thank you very much. $100 yedu ta nayo. Saka $10 I hope wanu kwa sato tenga ochi 10k chiufu. Ni mafuta pa $10 hapa. Caroline $30. Hoyo. Tatuwe ku 130. Hoyo. Mwari wedenga, mwari wenyasha, mbiri kwa muri Jehova. Tina kutenda ibaba. Makatendeka Jehova. Mwari weminana, mwari wanotigonera. Mwari wetsitsi. Thank you, Father God. Thank you, Deva Diaries. Thank you, guys. Thank you, guys. Thank you, my sisters. Thank you very much. Tatuwe ni 130. Quite a device at 30. 15 pounds, clock. Asimariso. Mwari gonine mi mwari munoti gonera. Mwari munoti gonera. Mwari wenderera. Mwari vanorambwa. Mwari vanovhisa. Mwari vanotora dombo rakaraswa kuisa pakona. Vana vakarambwa vamwari. Imi mukati ndichata baba vavo. Hezvo mapindira. Oh yo, thank you Jesus. But thank you. Chato na chiri kuiswepi. Gatingo isa pa jimbo 1. Beatrice Marie. Oh, arikuti tavene 150. Ndafunga ndokuisa 150. Ndakanda vunduka. Yeah. Ndikati saka imba yacho yatokwana zveto zarazvi. Arikuti tavene 150. Ndizvo. Mwari vakaoma. Haona mwari vakanaka guys. Apa ningu wangoti ndikutaura nyaya yangu. Hanzi nyaya yashupika yamuna kuiona. Shupika ndiani? Alright, mirai guys, isai kuna cherry. Aiwa mirai, tesa kuna cherry no. Ngatingopika iwana anoisigwa mari yachona kuitira kuti ibve yangoenda. Nokuti vana vafa kuti vanobhadhara mangwana makuseni. Saka cherry anoisa kubata manje. Toisa papi mari ishi. Mune PayPal here? Mune PayPal here? Ndikuisire PayPal yangu inini. Alright, Bianca chetasa. Mune PayPal here? Ndise PayPal. Because cheri anonetsa kuwana aripo here cheri anonetsa kuwana gaimira tende taputsvaga cheri wacho mirai so that tizive sisikiri vatoisa vaisa kuPayPal mwari vakanaka hai ndopinda PayPal here guys avaroda account number mirai nditange ndabvunza cheri wenyasha ndewenyasha odai mirai PayPal mirai ndise PayPal ndikikiri itsika yavo mwari pakashoreka ipapo pakazvidzika PayPal ishi PayPal iyo mirai ndibvunze cheri kuti ari kumba here kuti ati kana ikaiswa kuna cheri anokurumidza kusenda because cheri anoitsa kubata vedu apa munenge muchida mari serious cheri hamusi kumbata hai apa unenge chimutsvaga serious apa cheri haasi kubatika mai mwana apa muri vana anofanira kubhadhara renti zvodini mainonodzai kuAmerica uko thank you $10 his love endures forever kani his everlasting love mwari wangu unoti ukatasa zera raShakira kuti ukarichibva pano roindepi unoindepi kana mari hatisi kulimita mari ikawanda ndeyavo mari vanototengerawo vana vacho stofu ivavo
plus remember kuti mubhedha uchazoda zvacho zvoda bhedha roda kuta kugwaka. So ndapa Bianca nikikiri inozi PayPal address yangu, PayPal account yangu ati anogona kuzowana ka 50 kachakanda mangwana kana akanda I will tell you. Anditika kuma DNA kukanaka kuti vana ndangariro dziva vave ne peace of mind because vana vanotukangasika brain vachiudzwa zvinhu zvakadai so andimona vematiketi imbomirai tikumboita zvinhu zviri serious panapa zvematiketi imbomirai vematiketi chimbomirai hanzi I mean Zim can I have the ecocation number mirai ndise ndikupeya ndaona namba dzevana vacho handiti namba ndidzo dzema ecocation pataita conference call apa ndivava eda mira I hope ndidzo mira toni pa conference call ishi yakanzi 263 I think ndo namba dzevana ari papi ish number iyi plus 200 ichi plus 263 but ndizo inizita handiori zivi manje 71706 chimboshandisa inamba 1600 ekokeshi azita handinobuda here pamunesa mari koko iyo ndaisa Caroline ndaisa pasasi pako apo Caroline ndaisa pasasi ndaisa namba iyo pasasi apo yanda yava ede yemwana umwe apa ndaisa pasasi apa ndaisa pasasi apa guys thank you I'm so happy wewe kani mfaro wakawedzerwa kani at least mangwana titakutoudza kuti vana vave nepekuvata ha PayPal ndaisa one guys ndapinda PayPal one ndapinda PayPal thank you very much guys inzwai kamunzwi Mwari ngavakuropafadze vakuite zvakanaka zuro uno takwidza Jesse kuinda kunorapwa izvo tamnoti adzoke yake mari vhina akadzoke kuindisa kukaranda tinayo abva kufona izvozvi apa tatiri palive apa aisa audio kunenge isina moto gogorodataura nemi ndasvika ndakutumira kavidiyo kare hanzi gogorodataura nemi makadiko muzukuru musikana wasvika ariko ndinaye musavhunduka wasvika Mwari chingopindiraiwo arapwe musikana uyu anyway Mwari chingopindiraiwo mwana uyu arapiwe vasikana inga diary zesikana you are changing people's lives guys you are changing people's lives you are touching people's lives alright this is the next one this akamira ndi delete dziripi mira ndi bvisisa kana zisiri ndangoona kadza Edward dai ndi delete Mamu here Jesse guys mama here mbuya wakaenda Jesse apa mbuya wakaenda Jesse mavanzwa here Thank you P much thank you don't have PayPal iripo PayPal hauna PayPal mira kana usina PayPal tekupa madetails acheri wacho kocha bati phone uyu Jesse andosvika guys mfaro wacho nawo ndatu zvotokonewa nomfaro dera phone titaure nambuya vatinzwe kuitira kuti kune vaya vanobhiriva zvechivanhu vaya yakanaka rapiwa vanoda kuinda vaya kuma problems mochinda ikoko tenge taane reference handitika tenge taane reference bata cheri pamanenge ari kubasa manje cheri kwai tisavhunduke musikana wasvika chera abati phone yangu pamakavata alright mirai ndikwesa madetails ake because agara ari public kama details ake akatopiniwa pagroup redu iri global akatopiniwa padenga right mirai ndisi chose chipacho
aya madetails acherai. Hennessy, thank you. Ukati handingaregi team Gweru chitambura. Thank you Hennessy. Paiswa ka 50 pounds guys from Hennessy. Saka mari vatove nemari kai. Mari vave nayo inotokwana kuti vachatora zvinhu zvavo takura. Vana vatotanga life yavo. He? Vana vatotanga life yavo. Vana vatotanga life yavo. Mira ndinzwe ningikiri. Mira ndinzwe madza vacho panyaya yeushu. Panyaya yemapepa wati. Thank you guys. Thank you guys. Handa fara vedwe. Hello dear. Hello. Koma details ego keshi evana ndo wana kupi. Vati vane inbox avana eko cash fikani kusendere number to inbox. Ndisendere number to inbox. Hey, unaona zvinoita mwari. Aiwa tokushona kubata kwamari. You see God wo zvinoita mwari. Iwo ngo yacho ndikungotaurawo nyaya yangu. Ona zvaita mwari. Vana mangwana munenge vatoye panyuwani pekuti vanosununguka vachitowa nemhepo. Aiwa tinowatenda mari. Saka unodawo kuti kudii kumadiaries. Kanaka usagumbira kuitira inini nevana vangu. Urambe muchibetsera nevese vanenge vane masituations akaoma. Tinotenda. Amen. Thank you. Alright, chicha tuone. Zvaitogona mari kana katowana kana katowana itobhadhara 2 months rent kuti zvikurerukire iwe kuside kwako. Chokwadi. It is 2 months. Saka ndo vomuka ndo makuseni ndo pamuno chokunoona ngachitara zve 2 rooms. Voenda naye. Vonoona 2 rooms idzi. Dzakanaka nekuti chereyo 2 rooms paunoshanda kunotenga uchizoti kana ukaita holiday paunoenda kumba unowana pekunosvikira nevana vako unenge une vana vako. Alright, iripo chisenda inbox tacho. Hey, I proudly diaries guys. Ndirege zvangu. Proudly diaries. Imi ndisiye. 2 seconds kudai so imba yatovepo yauya nhamba hanzi inbox here kudii. Manje ndoiisa pa inbox inde angariko angachita kuda inbox. Ndakuisa muma comment section inbox yacho. Inbox ndekude kuZimbabwe yete. Saka ndongoisa munhu namba akapasina code. 71. Inbox. Right, ndaisa. Ndangonyora iyo inbox ndanyora hapo. Ndanyora iyo. Kwanza as90 pa 2 rooms here inolini. Saka imeni vakuita mari kusati zika mapresentation edzimba kumkoba uko. Milka unogona kukwira apa ndokuedha kana mchida moya motora nyaya dzematickets enyu ndokuedha imoya motora nyaya dzematickets kana kuti uri admin ke start a life. Hanimon saka dzimba dzikuita mari kumkoba guys mukuti kwanzi 90 yakawandisa tiri pa crisis ka. Nokuti isata sauti kune iri kunzi 1 room 70. Iyi kunzi 2 rooms 90 saka tana zvoti zvakati chipe amen. Amen. Imba 50 2 rooms inowanikwa people $50 toiwana kupi atipa crisis guys. Tinoiwana kupi handiti izvo zvimukona vana vari kunzi ngawabude. Saka tinoiwana kupi mari imba yacho yoyo. Saka $70 iripo pa 1 room. Okay, 1 room is okay. Alright. Saka ndikaiti tange kutsvaga 1 room yacho dai hope tinovata takaiwana. Ko saka tikataura na vanhu ve 2 rooms ava tikavati 70 pa 2 rooms zve zviri right. 1 room is right, but mai vachaenda kune mwana ari kuboarding guys. Plus mai vanozoita form 1 room here asikana ngatifungeiwo zvimwe zvinhu vasikana. Ngatifunge zvimwe zvinhu. Kune mwana ari kuchikoro kuboarding anti paanovhara anouya pane vamwe. Mai vachina kana vachida ku holiday vanoenda papapo pa 1 4. Vanodzingwa.
vanodzingwa kuita form for one room. Muri sei sisi Hello, Mele? muri sei? Ndiri bo. Aiwa, $90 per 2 rooms I think iri right. But iye madhumba handizivi kuti anozvikwanisa here kuti 2,000 rand every month. Madhumba aishandira varungu uyu. Madhumba akakwanisa kuendesa vana vake kuboarding school. Vese vari 2 vakapedza. Madhumba anokwanisa. Ane faith mukadzi uyu. Akakwanisa kuendesa vana vake kuboarding school kuginifawo vari 2 from form 1 kusvika apedze form 4. Haangatadzi kubhadhara 2,000 pamwedzi. Aiwa, kana achikwanisa iri right because $90 kuZimbabwe iri right 2 rooms because vanenge vakawanda vari 4. Iye achazoda room. one haizoitewo aiiti 2 dziri right kana achikwanisa iri right. Saka all right. Hello Cherry. Good. I think 2 iripo. 2 is okay guys. 2 iripo. Vakaiti 1 room, 4 1 room. Kuti vambanya kutambura zvakadi. Hello. Hello. Yes Cherry. So tazongozvita ichitaura kuti hausi kubatika tikangoenderera mberi tiri palife. Anofanira driver initoke kuti achitiza tizokubata vanhu vasvika kumba. Madhumbi akaendesa vana vake kuchikoro paginifawo mugweru kubva form 1 akatenga mauniforms akadi ari 1 andika so clear surely she can afford rent. Anobhadhara. Anozvikwanisa guys, inini ndimi kutongotyira munhu anozviita. Hello. Ndiri bota achikutsvaga isu tazongoita isu tutazongoona kuti hausi kubatika unoita kubata tikabva tangoisa nakozesa maakaunti details akwe kuti se kune mari ichapinda ipapa ndeye vamwe vana so iri kupinda nhasi wese yakona iri kupinda nhasi ndeye vana saka tinotoidawo agently. Alright, iri bhori kandimbodavira uya kumusha kandidavira vari kumazevha vari kufona. Hello. Hello? Yes Jesse. Yes, sisi Mele tambena gogo network inonetsa. Vape. Hello gogo makadi yenyu. Hello makadi yenyu. Tinotenda gogo, tinoda kutenda nekuti alright. Aiwa tinoda kutenda gogo nemufaro kuti makwanisa kugamuchira musikana uyu kuti asvike kwamuri. Tinokutendai. Ayo tinovimba kuti muchabatsirana naye. Ini tingafare mufunge. Alright. Alright, fona yakana mande pale network. Aiwa tiri kungobimba gogo mukapakwanisa kumakura pamusikana uyu akaporaka. Makastoma muchete ekudhakwa nawo kudzinga chaiko. Network ndiri kuti inini mukakwanisa kubatsira mukurira pamusikana yakaporaka makastoma munoita ekudhakwa nawo kuita kudzinga chaiko kumba kwenyuko. Uri kutinzwa? Iri kubreka tiende pane network yakanaka ndofona. Alright, aiwa yasinafana kuti wasvika zvakanaka. Kana vakuona vakati aiwa ndakuona ndogona kukubatsira tiri kungovimba ngachingoramba isi tongonamatawo kuno kuti Mwari vapinzire zvifambi. Alright, sisi Mele. Saka huku watenga here huku nhema nechena unodi unozviwana ikoko? Nhasi vanga vaenda kunonzi kuchigombo vamaenda kuredio vanga vadaidzwa anzi yaFM here mugwero kuva kutodaidzwa kuredio ndozvasisingaizvizvizvino nemaredio inini vanga vadaidzwa kuFM vanga vadaidzwa nezvehealth vanze zvemadziso vanorapa madziso futi ndosakutsanangura itatori kana ndazoenda pane network
asi waonawo kune zvine pambudzi here kune zvine musoro here waonawo here zviri nani zvine musoro raguwa kairi hello watiwa here uri kusviwa here uri woga uri wega kwai vavadedzwa kwaita zvemasi kuda sekuya vanenge vanotogona ikaiti gowa guys vagaidai muchigadzirira mari dzebhasi hando zvamunoda guys muchigadzirira mari dzebhasi hando zvamunoda zvogora chitoti tichigadzirako haiwa mwanangu kuti kudiko rigatiwe madhenzi anoda kuinda kugadzirira kuindako madhenzi anoda kugadzirira kuindako aiwa kuswa haiswi kwano kuti pai vari padhikikiri ya hanzi anyora meseji kwanzi mirai ndinde pane ndoke ndikutaurire zvisere ya tozvatodai zvichangamu inda panetwork wangu inda panetwork tione titoenda tinobatsituka tigadzirirewo madhayaris pamwe nenhamo awo ikoko chinda panetwork inda panetwork iri kurei asi kuri kunaye inda panetwork wangu takatomira guys ini akangopurawo vasikana aiwa dei ano anopura kundine feeding nakoko kundokaita feeding nako guys kubva pakutanga kuti uyu munhu ndakaita feeding nako achingobvako straight kwakaranda oenda kukaranda unowedzekwa ropa kukaranda unopadambugwa chibereko chicho chiri kugwadza ichocho kana angurapiwa chiri mugumbo chikechi oenda kukaranda vanobisa chibereko zvapera bo ochitorarama munhu ngatichangamu guys madhayaris minaitiwe kuti ati maproblems vaya kungodliwa mari kumayoutube kwamunongodliwa mari chinda henyu kumarisevha uko kungwa modliwa mari kuyoutube mochinda kumarisevha uko ndiko mochinda kumusango uko kuna mbuya munoonekwa ikoko regaitiwo iyo zvani mamirira matozarawo iyo muyadouya kwaisimeri ndipembo nhamba watouya ndoguma nhamba sei isati aona maresults ndoguma nhamba sei isati aona maresults wadouya uri kwaisimeri ndipembo nhamba dei mambomira tione maresults first then mozoita handiti nai chikweimi svidhiwo futi ende munodawo zvinhu havasi pa apo gogo ava havasi pa apa thank you nyasha 20 pounds yako ndaiona yaswa kuna cheriyo thank you nyasha thank you nyasha ngandibve ndafuwadha kuna cheri wacho kana sezvo musina kusa reference abva aziva kuti ndedzipi dzevasikana kachivhura zvenhikikiri meseji audio ati ainde panetwork naye veduwe hausisi takatomirira kuti ainde panetwork titi tingavata sei tisina kuwaguwa iri refresh iguwa refresh riri authentic kai iri rege iguwa riri authentic guys sekuti anotonyatsa kutoenda ari paground chiti changamu muinde pane network mufonera ire ndi panetwork tikangoramba takangomira tisingasivi ndapa network chisungira kuti nemakuwaka chisure guwa domdira hamuna kuwamusiya pakapaka thank you Meju thank you Meju thank you very much shakari iguwa rine profile paground chinenge kutonetsa uyu enda pa network enda pane network asikana changamukai changamu masikana kuda kundifunira nawo madhayaris vasisina munhu ngaachangamuke ndatofuwadzira cheri ndofunga network iri kunetsa uri kukomedwe zvakaoma ndofunga zvakaoma guys network iri kunetsa ndotozowa ndandogaguwa riri authentic musisipo thank you
nyasha. Thank you very much my sister. Wagonesa tinoita kanzati inowanda. Inowanda. Ha. Raichirega ichitore mumwe wekupedzisira uyu. Ndikaitore wekupedzisira. Ha, zvajesu wedu we. Raichitore wekupedzisira. Munhu imi madhairis kana maenda kunzvimbo changamukai. Changamu inodiwa. Tikurudze kuziva. Izvona vatakazotoita kuseri kuti nhamba. Handinge vapi nhamba tisati taona kuti kwashandwa basa rinobatika here. Hello. Ndaswera hangu dhiya, waswera sei? Nyaya yangu ini nangu nameno musandituka iri off. Hapana patati we listen, we don't judge. Ati judge. Toda kuti vanhu vasununguke saka ati judge. Ndoda kubvunza kuti ndiwozvifungidzira kuti ndine masare. Saka ndoda kubvunza kuti anoratika here kana munhu neni. Nekuti ndanzwa kuti akurike vamwe vanoti ukajamba anzimwa ukavhunduka mwana unomushaya. Saka ndinoshaya kuti ndoita sei, zviri kutonipa stress chete. Okay. Kwai ndine nhumbu asi ndiri kufila kuti ndine masare. Saka mwana ndinogona kuchekwa here masare aya. Because vanhu vari kundipa matheory akasiyana-siyana kuti kana kuti ndoita sei. Notaura kuti kana ukazvarawo nesare kana kuma mwana anofa kana kuremara kana kudiwa. Vanotaura zvakawanda panyaya dzemasare zveshuwa. Handika. Saka ari kuda kuzivawo guys, tiudzeyo kune vanocheka masare vaya. Handika. Ndoziva maitanaka vekuimba ava ndo vanocheka masare. Ndo vandoziva maitanaka vekuimba ava vekuimba nyasha dzenyu Mwari. Ndo vandoziva vanocheka masare. Ndo vanhu zvandoziva. Handizozivawo hangu vamwe. Guys, kana muripo makachekwawo masare, makachekwa muine nhumbu here? Muna nenhumbu anochekwa masare here? Hanzi unochekwa kana uine nhumbu. Hanzi unochekwa. Vamwe umwe abva ati isanyefe pasare ipapo. Amai ndinowanetu kuna munyeke. Ndiri kunoku. Kwese? Botswana. Manje hapana. Iwo sei uri kufungidzira kuti une masare? Pane zviri kumaramara unoziva pakati papapa. Pane zviri kumaramara? Paboundary papapa pabridge pakati nepakati. Pamugero, pamutsetse apa? Pamutsetse pamugero? Unoti mhopo, zinotoita kunge mhopo. Hazvina ndinguva zvavandibuda zvinhu izvozvo. Ndine chinguva almost pama 4 months. Une murume? Saka uri kuti pamugero apa panenge rine zvinhu zvinenge zvimhopo zvingani? Ndingati zviviri zvandonzwa, kozoti zvimwe before zvandaingoudzwa kuti ndizvimwe zviri mukati. Because ndinoda kutaura nezvese zviri panze. Zviri panze. Apa pane zviri panze zvavazongobudawo panguva manje apa. Ndizvozvo. Before ndagara ndambotariswa nemambuya vangu tiri kumusha vanditi unazvo. Zvoda kuchekwa. Ndabvunzira kuti une murume because kumurume aribo. All right, like nokuti pane handisi kuti ndizvo kona tinoda kuzama kungotionesana ndichi. Pane akambouya panapa sometime back mukadzi amera izvo zvanga zvichita kunge zvimaruva kunge chiyasi yanga iri siki. Zviripo zvimwe zvandotaura kuti ndingati ndingave ndinazo before izvozvo zviri panyama paredi nyamapo zviri kuita kunge zviri kubuda kunge zvine muromo kudai. Wakamboenda kuchipatara? Kuchipatara kuzokuendera izvozvo here? Unogona kuita mawatsi chacho mhopo chaidzo. Ugona utakaenda kuenda kunochekwa manje. Ukanoenda ukanonzwa kuti vanoti kudini. Then wakuziva. Kuchipatara ndovaudza nditi chii? Ndine zvinhu zvandakabuda kuzasi kuda vanotarisa. Anogona kuva ari magenital warts zveshuwa. Usati wanopiswa vanochekwa unochekwa ngikiri clean. Iwewe usati waitanga waenda kuchipatara first. Ndikunzwa kuti ndezvinhu zvasika vanokucheka. Kana isitori STI anokuza kuti this is not STI. Then wobva waziva kuti magenital warts. Vanokuza kuti une magenital warts. Magenital warts. Warts. Zvimhopo zvinoita kuzasi ukoko.
Muchambozama yena ndinotaura ichidaro pachi chambozama sezvekutoni pastors nekuti pana ambobata mwana wangu wekutanga vatombonditi asizopa semunhu wakatsemuka zvinogona wakatsemuka zvikasaguma mwana nekuti vanotizwa guma mwana unogona kutomushaya. Aiwa, iwe uchitanga kupinda kuchipatara first, kuchipatara one day vonoona mawatsi aya votaridza kuti zviyande kana ari mawatsi mishonga chetoriko mukatongozora inotongodisapia unanide kunochekwa then aya masara ari kutaura kuti mukati vakati unawo handiwana ndo wochipigwa mishonga yekumwana basa unongomwa mishonga ari mukati plus haana kushata anonyanya kuipa zvawo pa kana uchiro nenhumbu andoziva anonzi akaipa ndi anobuda ari physical anotoonekwa ari panze aya ekuzi anonzi mwana akaguma kudii anogona kuremara kana anogona kushaya but kana riri ari mukati aiwa unozogomwa kana even wazvara. Aiwa kana wazvara unozomwa emukati haaafekti mwana wako ari protected akagara paakagara mukati hazvinei nemasara panenge ari panze apa andika kana wazvara wozomwa zvaizvozvi kana kuti mawatsi usina masare ari pamberi apa you are safe unodhilivhera mwana wako zvakanaka kana wazvara wochizomwa wotsvaga mishonga yekumwa kuti ungouraya riri mukati riyacho asi kuti kana kwanzi unaro sare riri panze iro ndorafa kungochekwa unongochekwa nenhumbiyo because it's just kungocheka ngoti zvapera neresa sana wanzi nditsvage nyebve chete hapana zvimwe uyo angoti yanzi tsvaga nyebve umwe akati isa apple cider vinegar asi inda kuchipatara alright sharp inda kuchipatara alright sharp right kuda kuenda kunobikira baba basi hai dia ndaipinda wani yaka iri pindi wani rega ndikupe panapa asi iri pindi ndichakuziva kuti ndipire ndoiwana papicha nditoitsvaga ndigofonera ari kufona right ke ndichifonera kupedzisira hai dia zviri sei mushe ndinokuta kusetsaenda inspire nakhona athanda kukhona pandakapinda munyika muno mandiri handiti ndakabva ndasangana nevamwe baba vemuno munyika mandiri muchena mutema mutema saka ndobva tataura tikaexchangea manhamba vakazondishedza kuti ndiende kumba kwangu ndakaenda sine first day vakuramba kupfeka ini ndikati aiwa pfekai vakapfeka vakazodana futi namusi ndikaenda zvikazii ndobva taenda futi vakaivaimigenzingoteo kamisa mastars guys kweteo muchisa mastars guys ngokadeo mastars ngokada zvimastars tinombokangama kuti nemastars munosiva mbokadeo kamastars chingai taurai tikati aiwa pfekai zvakapfeka tikatamba mutambo iro first day ramangosangana iro iro first day ramanga mangosangana iro ukachena pako iro ukatoskunorukwa aiwa patakasangana napo exchange manhamba vakazondishedza kuti ndiende kumba kwavo
first time kunosangana fair. Chitapa. Mm. Vakuda kupinda vakadero ndozvatarama. Ndozvavasheka. Ndikapinda kwandogara. Vakazondishinza futi mumwe musi tikaenda. Simeni vakuramba kufeka tikati munhu. Fekai. Saka ivo vaingokudedza kunokukwira chete. Ndofunga ndozvavari vanhu vekunoku. Sina baba mamusingadanani yanga ingori kuwaikupa mari ndaibhadharwa. Waibhadharisa alright. Aiwa kana ibhadharisa saka manga muri pabusiness. Saka ndinoro vakanditi sara mumba kudzokera kubasa ndikatora 85. Saka ndakazwa munoziva vari kariane. Gamba ripi? Remapirisi. Chero singazivi unozovaridzwa kuti ini neneino ndinaro. Vamatangana iwe une rako iwe une rako ravo iwe vari kugoda kukaurisa iwe watoziti wacho wakatondamiravo kare. Saka ine yangu ndandakagara pamubhedha. Saka vakatitaimira ndaive bhizi zvamupafoni vakataimira. Ndozvakatora pfiripidzi ravo ndikanzwa richiti kwacho kwacho. Ndakada kucheuka nekuti ndakaziva kuti ndini ndine ndinaro rangu. Masiripomo kunonakidza hakera. Kuda vakadhiraivha mota yavo vakaenda. Ini ndisana zure monaki. Tarisei kunowana. Rimwe rakutopera rimwe vakatozarwa risati ratafa. Iri mechi machine chipira ndifanete kuita noise. Iyo ndinoro tabro bano kuyaona jana chara jona ko yabo bra jombo sera kana ustiwe noise state. Simeni. Ndakacheka munhu. Unoona chimo ndikaraklika rakavharwa. Nerimwe randakatomweyo ratusana mabhiritari. Ne vakatora wose wakatida nawo taona zvakakuvhunza chiti kuti ne vakatita ukaenda nawo. Wakatita ukaenda nawo ukaisa mujenibheki tiunoti vaikuvhunza kuti chii. Ivaenda nawo nai munhu achikunyebera kuzoti iwe dei wanga usingamwiwo pamwe nenga neti waitoro iwe pamwe nenga usingatomwiwo. Ndakatya kuti ndaida kuatora but ndakazotya kuti anozoti mamune mari urikuona. But aimbobvunza chiti chii. Aimbozokubvunza achiti kudii ndopana aida kuzara izokubvunza chikuti kuti aida kutoita nyoro asina kupfeka iwe ukaramba akazopfeka ukadzokera kechitu kunopariwa futizve akati ukati achida kuita zvenyoro ukati pfekai mapiritsi asina kudza diwe ukangomatora ukaisa mebheki wabuda nawo. Zvakazoitika manje umwe musi ndakati handi kuchipatara tinoita sei ndikati gaizi asi vasikana muri fani maida kutestiwa chii mune gama renyu asi kumujona kwakaoma gaizi akuti ainichienda kunotestiwa kweanetotestiwa asi vanenake gama kumba wotestiwa chii kune magama ako. Ndakati hande tinotestiwa ndaitaura naye pafoni hande tinotestiwa chichichi ndazoenda ndobva ndazoenda zvikanzi tichazoenda iko zvino ndiri bhizi ari kungondirova nemastatement ndikati allright. Saka dei akati hande waide ndaita dei akati hande wauchide handichinda noti zvekuta handichinda noti zvekunyetedzera wosvikodi iwe uchiziva sitati yako
munoziva kuti simeni kana uchimwa netime mapiritsi aya ndidzi haubudi positive ukada kuzvicherechedza haubudi. Saka hauite positive kana uchimwa zvenguva nenguva iri right chaichaivo hauite positive. Okay. Mukazowana anhu ari positive mumbomutesta kana akada kutestiwa. Ndiwe zvino kutesta ako zveipauri tongoona uzoere chitest kit chako tione. Saka mumwe musi manje varume vachapinda bhisti kana uchikwai hazvibudi positive zvinobuda negedi varume vachapinda bhisti. Saka mumwe musi kuti simeri ndaenda ndashedzwa ndobva ndaenda ndasvika kuya. Saka inini ndandine mapepa ndobva ndamuti chifeka handisi kukutrasta iwe. Zvikanzi ungarege kunditrasta here inini ndiri right. Ndikati ai ndobva ndatora nangirikeri kuti zvikanzi handina ndarivara kutora. Ndikatora iti mira nditore bhegi ramu ndobva ndatora ndobva ndamupfekedza apfeka ndobva taita. Saka ndobva ndadzoka kumba ndobva zvichedza futi ndikaenda ndikatarisa futi ndikaona kwatova nemamwe atova ne3 riri 1 rakavhurwa kaba pasara 2 hasina kuvhurwa. Pandakadzoka kumba ndikati ewe uri kuona kuti makuseni paya papa wamuka uchienda kubasa usiku makwako ndakuona wakabata magaba remaARVs ndinoriziva ine ndinoshanda kuchipatara zvikanzi unoni hanzi unonyeva hanzi yaposisa. Ndikati aiwa ndakuona wanga waribata. Zvikanzi hauna mboona musha handina handombomwi kana wande. Saka ndakazomubvarira zvangu panze ndikati vanoda zvekutamba. Asi pamaidedzwa pese pese maipiwa mari? Mati? Pamaidedzwa pamaipiwa mari? Aindipa even 500 aindipa. Saka maita business renyu. Aita nguva yakareba? Izvo zvekuti hanzi anoda kupinda akadero aiwa akana zviti. Saka saita nguva yakareba? Zvandakaona kufananidza nevanhu vekumusha kwedu vane damba refu nevekunoka hapana. Vekuko hakuna? Hakuna. Kungotambavo? Hakuna. Hapana chandakanzwa hapana ndansinganakiri. Ungagona zvekaipochita business. Business kuita mari tora mari woita. Saka manje munoziva zvaanoita simeri ndikamubloka kufacebook anovhura imwe akaunti wodivinga kufacebook. Iwo hauchabadi mapepa? Handisi kuhada nyaya yandisiri kudira ndiyo yekuti anongoda kuuya kuti atiite yakadera ndiyo yandiri kurambira iyoyo. Atati tinomupekedza ndiyo ndakuza kuti wakangasa pawakatimuona magabadi wakatora pikicha wakamutumira. Ipapo ndakatya handisi kuda munyeta simeri ndakatya handina kuda ndakangoda kumuudza kuti ndingomuudza ndakatomuudza kuti ndaaona wakabata. Asi uright utarisirako utano hwako kana munhu asingadi kupfeka iwa ngasari zvake chero akauya nemari singasarake. Saka ndakati regai ndingomusiya akadero. Saka kufacebook akaona kuti ndamubloka kufacebook anovhura imwe akaunti wondivinga oti ndiri kutsva WhatsApp ndakatobloka manambers ake haasi kundiwana. Wakamunakira zvenaikona saka angokutsvaga. Aiwa nyaya iyoyo anga asina mukadzi. iye anoti vakasiyana mukadzi handisi. But pandinoenda munongoziva varume anogona kutora hembe unoisa kushamwari dzake but hapana chandakaona munongori nehembe dzake mumba. Iwane room? Okay, alright. Aiwa at least uri kuchengetedza utano hwako ndo vanhu vatoda wakadaro kuchengetedza utano hwako zvemari inouya ichidarika. Sure. Mari asi utano hwako you never know. Thank you zvako very much kona nekushaya nyaya yako atatoseka. Zvako zviviri zvacho kwanzi
kwanzi ndakati nditotestiwa makaoma. Once it's true my husband is positive, ini negative, ndichoti nevana 2 both negative, kana uchimwa everyday ubatire. Oh, okay, all right, okay, right guys, regai zvangu ndiiteini, asi ndisati ndaenda bedway ndoda kumbokumbirawo zvefavor neni, ndoda kumbokumbirawo favor kune timu rimwewo, timu zvaro risiri timu redu rabvisa mari dzedu dzenhikikiri dzekubatsira musikana uyu, mwana uyu, vana ava 2 matwenzai navedwe ndine madhimini angu ari paesei apa navedwe mubatengerewo zvematiketi ekunda kubhuka. Vanombobata basa vasikana, vanobata basa zvionai valayasa kuenda kumafinarawo kudini mungovatengerawo zvematiketi madhimini aya, mungovatengerawo tiketi nanashumbresi nanaru varipo, mungovatengera matiketi aya guys. Kubhoo kunonzi kuglitsi uku wati kunoendwa muna September, saka time ichipo zvekuti munongovaonawo so atika guys, munongovaonawo mata muchimboonawo kuti muredi robata basa panapa guys. Saka tichibata basa kudai so da kumbopota tichirangarirwawo kwai Natasha kuramba mai yake. Natasha wokupi? Kwai Diaries mangwana ngavabiki nemadhimini madhimini edebhe tichasvika kwamuri, tinoenda mbijana tichasvika time ichipo. Tiri kumbokumbirira ejobek akapera touya imimi ndimuri kuhosta, touya kwamuri imimi muri kuhosta madhimini ekudebheni. Hamushayi atika hamumboshayi, vachanyatsa kukuonai, don't worry, time ichipo ndichauya ndichazoyamwe musi live yenyu vakanyatsa kufara chako madhiaries vokuonai. Zvaizvozvi aiwa vabatsira guys, apa papa pari critical pavanapa paitwa pabatsigwa yenyu chaichazouya life. Natasha wokupi? Kuna Natasha ari kuramba mai vake kuYouTube. Wepi Natasha? Natasha wokupi? Icho chapindira zvacho ichi chiminina changu chido icho. Kwanzi how much matickets acho icho ungazvidi team diaspora imi madhimini changamu chibva machangamuka. Kana varungu vachinge vakabvunza darumboita mariko matiketi chaibva ifangotaura kuti varungu vabva ngokusotai out. Varungu vatobvunza fast imariko matiketi acho tikuoneiwo imo vata hope itina nayo vakapusa ini pano vakangwara pano mume vakapusa makafanana naye because this vanoti changamu pano vakafanana nani chido i1000 ticket, i1000 rands ticket, that is almost something like how much? 1000 rands, 25 pounds, 20 pounds, 25 pounds, 30 pounds, somewhere though. Check WhatsApp CC. Icho Bianca 45 pounds, but in Devana. Thank you very much, Bianca. Thank you, Bianca. Thank you. 45 pounds towards Ivana. I was Ivana Shadira Shaka Padara Shivana. Thank you, my sister. God bless you. Thank you. Handiziva kupi kuslime ndichatarisa handimboyanyi machanel ekuzimbabwe nenyaya dzekuti chingabhedheza nganga dzavo dzese handimboindiko ina handimboyanyi kuvatarisa. Ndichatarisa hangu ndichaitarisa handimboyanyi kuvatarisa kuti mwana sei ari kurambwa namai vake, ari kuramba mai vake, panenge pane nyaya. Thank you Chido. Abva auya muzasi mako nikiri wacho adhimini wacho umwe abva auya muzasi mako mune wana apinda imomo mumiri ukapinda. Thank you. Saka kujobheki kwasara vamwe 2 because of Durban. How much in total we need one from one. Sisimeli, how much in total will one? My sister Roxanne Wadichi, Sisimeli, how much in total will one need for Jesse? Could she go Roxanne? Zogorodza. Munga will type of error or Nsuka said, how much in total?
handisi kunyatsonzwisisa Roxanne dzokorodza handisi kunzwisisa nyaya yako ari kuti chiko ndikiri mwana wekuro ave bhoyi akazanokutura namatigwa duku kwaminoti kwaikupi ari kuti chiko Roxanne hanzi for zvese zvii how much we one need for zvese zvii kuenda kudebheni here kubva kuno here Roxanne ukuti ndakarasika how much in total from Jos kwenda kuJoburg kwenda kuDurban tiketi ndiro 1000 rekuenda kuDurban ringori 1000 Roxanne tiketi 1000 uri kureva chii zvese nemaflights neaccommodation nechii zvese aiwa haisvike 12k aiwa usavhundusike zvako haisvike 12k Roxanne haisvike 12k thank you ne150 stars thank you ne150 stars okay bus ticket okay I think from Markujosa all right kuenda kuDurban I don't think kuti handizivi tinoshandisa chii unoda kuenda nendege here kana unochida kuenda nekombi kana kuenda nebhasi andiona matiketi andizo ukatenga ndege izvo zvakachipa atoita ma600 700 ukatenga tiketi kuenda nereturn kuenda kuDurban zvakachipa ukatenga tiketi rako izvozvi tiketi pa600 then accommodation izvozvi futi yakachipisazve ukabhuka izvozvi unotobhuka 3 days dzako Friday Saturday wobuda kana Tuesday 2 days Friday Saturday antika wobuda 5k will do as team Joburg na ndege team Joburg na ndege but iye zvotipenda kuti ari kuda kuenda nechi it depends nehomwe yake kuti ada kuenda nechi unaona matiketi akachipa zvinezvi akachipa matiketi ukatenga izvozvi tiketi rako kupera kwemwedzi apa ukatenga tiketi rako naSeptember anenge akachipa anogona kuita kuma 3k 3.5 umbonoona chigoni vapo hope to see you ukoko Roxanne handitika tichakona ikoko so guys ndakuina ndokona imangwana guys ndokubata imangwana tikachipa feedback nevana ava kuti zvadini but I need 12k for zvese no that's you because zvinodependa andiwana but iye kwaatozoti atenga tiketi rake zvezvo zvakachipa akatenga tiketi rake akatotenga accommodation yake zvinenge zvatopera akabhadhara accommodation akatenga tiketi atopedza akabhadhara tiketi rake repo atopedza atomirira kuenda pamadress pamwanawo kanongonogona mutenga town anytime dress ranenge achidawo nekudididi right so guys ndakwenda ndokupai mangwana feedback yevana ava kuti vana vapinda mumba mavo munyuwane stuff like that chirega timbonotsvaga kuti vaende kumangwana makuseni vanoona imba vabhadhare imba handitika right so guys thank you very much all vacontributor you have made my day mufunge ndafara zvisingaiti you have made my day plus ndabva ndanyatso ona Jesiwo kwasvika uko kwaenda uko kuti mbuya havasi kunyanya kupanika situation yake vari kuitora kunaimba zvona havasi kuipanika situation iyi kuvhundutsa vamwe vari kuitora simple passport yangu yakabvunzi ine stamp yefake but you don't need passport hautitembesi passport kuenda kuDurban kaRoxanne hausitembesi passport kuenda kuDurban unongokwira passport ndekungotaridza chete havasitembi passport yako havasikani passport yako kungokwira ndege chero ukaenda nebirth certificate unongokwira chero ukaenda nelicense yako as long as iri SA license unongokwira idomestic saka haisitembi haisikaniwi passport saka usanetseke zvako unotoenda ukatodzoka ndokadzoka so guys tobatana mangwana antika murara bo antika murare munya